Mukoma George Murise. Uri showi yangu. Na ya tegi da sankusuwa. Uri showi yangu. Karaniwe. Mwana wakachena. Slick Row, how are you? How are you? How are you? The moyo wangu chido, diwa wangu chido, oh chido, diwa wangu chido. Guys, didn't sing a week, didn't sing a umsana number kutambira ikuzanda pora. Naimbo kutambira into msana wa msana ujuru waza bijana msana. The moyo wangu Mina ndimeze kusikiza folo kunyatsa kunza mushe. Ndinoda Mwana wakachena Definitely Chemoyo wangu oh chido diwa wangu chido ma 2000 what is the rate ma 2000 I am not good perpetual dabo and dabo the wangu oh chido nemoyo wangu chipochoto vakomana nasi here nasi shuwa ndatopora show china ndakadai. Thank you Phoebe. She gave her 550 guys. I took from many time guys. She gave her 550. She gave her 550 guys. She gave her 550 and abo guys. Sisi snake underground vatsoka daida chido chakuzesi sekodia daindaiziva sekodia iwa wangu chido. Yes Esther, yes sure ereida chemoyo wangu oh chido. Do music guys, ndiyo music guys. Muri say guys. Sanubona ninjani timela kuma TV manenyika madekwa na abudhi aiwa guys. Ndavebo ndofunga ndavabo guys. Kwangoti sare yombe chana msana like ndikagara pakaoma raso msana wangu ndikakotama so kusimka kunotinetsei unotika kuda ndokuchembera kwacho ameno kokoko chingodaro kana kuti pane panda ameno. But anyway, toda kutenda guys. Muri say I hope you are all okay guys. Aiwa panga pasina kumira mushe pamasura apa guys. Panga pasina kumira mushe munongonzwa ini kungoti ndiri munhu anozvishingisa but panga pasina kumira mushe kumasura apa. But Mwari wakanaka, God is great. Mwari wakanaka, tinongokunda as always. We are always conquerors through Christ in everything. Andimona. Saka thank you guys. Kunevese vaifona mafoni enyu aindi disturb ndichirwara asi maingofona chete ndichinzwa kushotwa nefoni ndichitonzwa kunge mubhedha uri kutenderera maingofona chete foni yacho ndaipesera ndakuikanda uko yombotorwa yovigwa uko ichingoringa iri uko ndozomuka ndoona paine 84 missed calls 100 pane pandakanga ndikona vane 130 missed calls ndikati yo. So guys handigoni kutenda vana gogo vari pa UK apa vakomanaka asi ndabhora zvakadaro
pana nagogo vangu vari vanagogo vari pauk apa guys nditaura mama vakapila dzepanapa vakatsigira diaries vanagogo I think the oldest vane 74 I think 74 vamwe 69 68 asandambona zvakadaro vakumana handisati ndambona zvakadaro mafone calls makuseni masikati mwanangu wapora here mwanangu haufa tinamate mwanangu the devil is a liar kana makambona chinhu chakandimutsa gaizika mimaprayers anagogo ava maprayers anagogo ava vakaita kuti ndakarara ndakati mwari kandi ndakatokosherawo vamwe vanhu kudai so ndakatokoshera vanagogo vakadai so munozana nhasi handigoni kuzvitaura guys ndinonzwa kuzvidukupisa guys handigoni handina hangu mashoko vanagogo vangu vana mama vangu vari pauk ka mwari akuitirei zvakanaka ndimi mave vana mai vacho imimi ndimatove vana mai vangu ina handina mai ndimatovepo makatotora gepu racho rudo rwamakantaridza handinambofila kuti hapana mai they were always there guys makuseni masikati manero kuita competition yekufona direct calls kwete WhatsApp direct calls vamwe ndasingatombovazivi truly speaking vamwe ndasingavazivi but vari pano zvikazisati komenti mwanangu tinenge tichingoona nekuti uri pain killer yedu ndo peji ratinogonawo kuteera ndo peji ratine takasunungukawo rekuti tinenge tichitonakirwawo nezviriko muvuzwa gaizika kusatenda uroi ndikataura dai somusedzi yangu inenge yoda kubuda kusatenda uroi mufunge handinamboziva kuti nditori neimpact yakadaro kune vamwe vanhu mufunge handina tombozviziva mufunge kuti ndine impact kuvanhu vakuru vakadaro. Thank you for your support guys. Koti vanasisi vangu vamwe vakura futi paDurban apo paDurban apo mamessage nemamessage foni ikaramba upinda mamessage waiti uchingozovhura foni mamessage direct message anenge achipinda. Thank you anyway, thank you very much kumhlanga rocksuko. Thank you. You know vandiri kutaura munoziva maybe ndikamenshina hangu nemazita zvingazonetsa anditi hanzi mwana wangu ane 8 months ago 8 months here ndoziva waleti mwana waleti kubva iri nhumbu mwana yeye kubva iri nhumbu mai vacho vaigara pano chazvagwa futi hameno masiva ano kuti zvachazvagwa zvakamira sei asi ndoda kutenda kozoti vechidikiwo vese vaning'ina wangu vafana wangu vamwe ndisingazivi mafollowers epana ndisingatombozivi vaitozozviintrodusa SIS MELLY ndiri munhu wenyu ndinonzi ningi ndakaona palive ndauyawo ndatora nhamba dzenyu ndangoti ndinzwa wangu kuti muri sei. Ndoda kutenda aiwa guys, ndoda kutenda tima handina mashoko mazhinji kasi Mwari anoziva pane mwoyo wangu. God bless you. Hanzi ko zuva aita sei zuva aita sei zuva andiuzoti ari kuenda akandiuzoti ari kuenda Cape Town and things like that anenge aenda Cape Town aita sei zuva anomaona. So ndinotenda guys. Anyway, regai nditange nekuti esisandibek murata zviri sei regai nditange nekuti guys ka ukavata ukareflecta wakavata ukamuka ukamutswa kubva kuvakafa mozati kuvata pasi mufananidzo werufu moziziya kurara mufananidzo werufu ukamutswa mozati mirai ndimbokudzai chimwe chinhu guys mozati pamazuva ekumasure uko pane pandakambozvidhauta so ndichiti but why am I doing all this? Izvi zvandoita izvi ndozviitirei mozati pamwe pambokuti ukaatakwa ukatukwa unomboita kunge kapera pa ndoti but why am I going through all this trouble ndichitukwa ndichidi zvondipei like ndaizvidhauta neni kuti vanhu vachiti iwe itori calling ka ndaiti calling yacho handisenana I still remember pamwe pana pachiti kokana zvichinetsa ingosenai nazvoka kana mona kuti zvakukushota ingosenai nazvo continue muite life yenyu muitai zvimwe tai mberi life yenyu muchita business zvabagara muchita musane zvakawanda anomaona ndikati shuwa kasi unongozomuka wawe panzvimbo mafoni aya panotaka kupinda vanhu unowanga wafuta wakutomhanya SIS MELLY fona izvi kumba wakutoonga wakutoti ndipe nhamba kurumidza neairtime yako yanga wakaisa ndinoda kufona kumba wakutofonera munhu ya ndopandakasvika pakona kuti no man iyi inenge calling guys. Ndakavata ipapa guys nezuro ndaifunga ndikati tave muchando tave muwinter ndiri muno mumba ndaitarisa kudai so mucloset ndikati mablankets ese anoshaya pekugara muchando matapinda kuna munhu asina mablankets. So guys ndaizvifunga saka nhasi pandamuka ndanyatoti but why fungo yemablankets yakaramba ichidzoka kwandiri fungo yemablankets chii kumboitika sezvinei kazhinji kacho 60 cents yaya ndogara ndichikudza yaya ikataura kateerera paita munhu andifonera anditika
tikutaura nezvazvisinei nezvemablankets tikutaura nezvemuna chini ndibva ndangomuti unozoti chi muzoti kudika murume chando chauya chi ndikufunga kuti ndite project yemablankets ti-identify vanhu vari kutambura vaya vari kumikuku vari kupi vasina mablankets chando chino ichi tivape mablankets. Guess what? Zvinhu zvaunenge uchifunga it will come to pass. Animona ndobva ndaishara nabhosi vangu vekuzororo ndobva vati muri kuda kuzviita vanga vachitochekawo kuti ndiri sei muri kuda kuti zvemablankets ndikati zvikanzi mablankets mungada mangani inzwai guys just like that zvikanzi mungada mangani apa taishara dzimwe nyaya dzimwe munhu akatondifonerawo ndibva ndavafonera ndichiti pane nyaya yakati ndibatsirirewo munhu uyu anomona zvisinei nezvecharity or what ndobva ndangotaura nyaya yemablankets kati but ndiri kugaya nyaya yemablankets haminoti zvikanzi muri kuda mablankets smelly ndikati zvikanzi mumangani ndobva ndangoti chero akaita 30 weekend zvikanzi munova-identifya sei vanhu ndikati handongoenda kumadiaries ivo chandi-identifyira chi kwavanogara kune vanhu chi vari kutambura zvazvekudaro ari masimba handi tichinopa mablankets aya but in the process of kupa mablankets ngavainde kumba ndiri kutaura kudaro paya hanzi Smelly mune murume here uda kundiroora here hanzi mix with English Smelly. Okay Nozi, okay tinana we've got Nozi. Welcome Nozi from South Africa. All right, I'll try to mix English and Shona so that you can catch up with what we are saying. Right. So, I said it in passing. But yes, at least if I can get 30 blankets, she can 30 shit. How much can they cost? They got approximately my blankets are going to 350 in town. 350 probably 5,000, 6,000, you know, kwana. Guess what? And then boom, he just suddenly said, okay, just go and identify who buy the blankets for you. Guys, can I please have some love and likes, guys? For my boss, just like that. It was just a conversation that it was not even planned. I was just talking about it, sharing ideas. And then boom, just go and identify who buy the blankets for you. Just like that. So guys, God speaks in different ways. God, if he's got his own plan, no one can come against it. No one can fight the plan of God. So here I am, guys. I need you, Iowa guys. No, I cannot speak. We've got my South Africans that follow up and up. We've got people, local people who are also here and who are following. So let me try to accommodate. They ask, can you please mix Shona and English? Kuti vadi vakwanise kuti vafambeo. Remember, kuya kuna duduzile kwandiri, kuna duduzile ku. Vashinji vakatanga kutofollowa. Kuna duduzile kuya kwatiri ku. Vashinji vakatanga kufollowa. Handimona, vavepo, vemuno. Saka ngati tozonyaita Shona chiri dipa kana tichiva nyaya paya patinge tichiva nyaya paya tichita village meeting ndo padotaura chi izvozvo. Saka guys, I'm back to you guys. Ndadzaka kwamuri guys. I need you guys, if you know andika as Zimbabwean where you are staying, wherever you are staying. Let me start by saying, let's start by Joburg, Pretoria, Joburg, Rustenburg, Potchefstroom, Brett, those areas. If you know somebody, a Zimbabwean person or a Zimbabwean family that is suffering, the one that you know this is suffer, Zimbabweans, please bring the name forward. And unzai zita kumberi, unzai zita toda 30 chete. Anditika 30 tombotanga ne 30 animaona ora ida nchona ndikadza tsakati gaiti chingova dzinga pano tombotanga ne 30 chete animaona. Saka please imimi vacho ndimucha identifier ndibatsireyo ku identifier. Andika ma laptop izvo zvinhu asanga achipiwa ku Port Elizabeth kuzororo vangu achipa ku Port Elizabeth nas they were giving ku Port Elizabeth animaona. But if you want, I can ask you for a favor of getting 10 that's no pano pa diaries. 10 that we can give pano pa diaries. I can ask them kuti vatipe 10 tipe pa vana vari pano, tipe vana vari muno vari pano pa diaries. As long as we need samba, you cannot tell any letters as a mwana wako kwenda ari ku high school, ku form 5 or form 6, then you topa mwana ye laptop. Maybe you can do that. So guys, pamunogara kana mchiziva a family iri kutambura andika chando chasvika anditi please chiunzai zita kimi CDC kauchiziva zita anzi Cape Town haufa
Cape Town inenge yakuzotita kurepa kuti kaini kuzoda transport utiye kuopa iko ku Cape Town kwekuda matransport nechichichi. Saka tikambotanga mulocal muno I think zviri right. Tikaona iyi yabudirira, that's when we can initiate now yekuti maybe tobuda kuenda na Cape Town kunoti kuna Cape Town zvakuzere mikuku. Kuzere mikuku kunogara vaZimbabwe dzari kutambura. Anamara mandregera mazati masana sangu. Masana sangu Cape Town ndakudai anokwira. Saka totogara nezvenge chefa nemasana sangu zvinzwisisa. Anomaona. So tombotanga Andiselina ndipindirewo namba. Ndipindirewo namba. Sikanyisiwe. Tombotanga ne local. Local ikabudirira iyi. Then we expand further. Andika toyenda kune dzimwe nzvimbo. Kune maZimbabweans. Kana dei zvaitoita guys. Tapinda mumaprasi. Kune maZimbabweans ari mumaprasi guys. Vari kutotambura zvokudaro. Vari mumaprasi. Vekuti vari kushandira 70 rand pasuva. Kana 50 rand pasuva. I think vanhu vanenge vakanaka ivavo. Anomaona. I think vanhu ivavo vanenge vakatonaka. Hanzi Korea ka. Kutoko Korea tisingaziva runopiwa nani. Tinoda kuona panzvimbo vanhu vatiri kupa. Handiti hatingangopika nokuti pamwe ndiwo nongochida jira rachona iwo uchikwanisa kuwana data. Kune vanhu vasingatombozivi Facebook iyi. MaZimbabwe vasingatombozivi Facebook because hana smartphone inopinda panhingikiri pa Facebook. Haatozivi chinonzi Facebook, hana mari yedata. Hanomaona. Hana mari yedata. Hanzi tofaire kuti kure iwo uri pano sha ungati hauna jira iwo uchiona mari yedata. Iwo ungati hauna jira uchiona mari yedata shamwari. Guys, zvinhu izvi ndezvecharity. Andi muri kunzwa. Zvinhu izvi ndezvecharity. Sa ukaita utsotsi wekuti mablankets aya tiri kuda kupa vanotambura. Iwo organizer. Antika nevanhu kuti utore rega indikudzei. Chituko chacho chinhu hachibvi kwatiri. Chituko chacho chinobva kuna Mwari. Kesi yako inobva kuna Mwari. Isusu we are doing this initiative chiti ndeye vanhu vasina pekutangira chando chauya ichi. Vanhu vanofa. Anditi iwo tinotora jira iroro. Kesi inongouya kwauri. Hazvitombonidhi isusu izvozvo. Hazvitombonidhi isusu. Kesi inongouya yoko kuparadza. Unongona zvako zvakungo hamezva zvinongoita so. Anomaona. Saka regai tipe vanhu. Handitika vari kutambura. Vari mumukuku. Zvakati tichitaurawo navo kuti vadzokere kumba. Anomaona. Tichitaurawo navo zvakare kuti vakwanise kudzokera vakwanise kudzokera kumba. Nokuti kumwe kutambura chokwadi chiripo jaisi chakanaka chekuti kumwe kutambura kuri kuitika vanhu mukuti vanhu muSouth Africa muno mukapo. Handi kumba kutori nani. Kuti varambe vachitambura vari muno. Dambudziko rikadzira vawira mangwana. Zvinodzoka bheki kuno kwatiri. Kuti kune vanhu munhu wafa muZimbabwe pakati hatigoni kuzomusiya. Handimaona. Saka tichitaura navo kuti ona life zvairamba kudai. Madi kuti muchinda kumba at least kana zvichiita munowana pekutangira. Truly speaking guys, kumwe kunetsikana kwacho nekuri muno kumba kutori nani. Kumba kuri amino tinozvionawo sei. But kumba kunenge kuchitori nani. Pane kuti uzonetseka uri mu foreign land munomu. Nekuti izvi zvikaoma kana kuti zvinonetsa. Zvinani kuti ufambe tikubatsire uende kumba. Handiti tikudhudhule. Tokudhudhula. Tichinda newe kupi? Chikuindisa kumba pasina kurohwa, pasina kupisa. Zvakanaka naka uchitoonekana navamwe, uchitopinda bhazi rako nemhuri yako, tichitoti bye bye totaura kana masvika kuZimbabwe, uchinda kumba mune zvakanaka. Ndiri kunyepawo here guys. Kana ndatuka nditi sorry. Yesi mamoyo. Antibashona. So uchi-identify guys kune vanhu vari kutambura. Tinde kune ati deep salute. Ini deep salute handitozivi kuti vacho ndova wanepi vanhu vachona. Imi ndimuri kuvaziva. Chiitai kuti vanhu vacho vadini vati muunze mazita kuno kana kuna Andiselina kana kwandiri kana kuna Shumbresi kana kuna Ru. Handiti mogona kuisa kuna Ru. Handika mogona kuisa kuna Shumbresi. Mogona kuisa kuna Andiselina. Handika mazita anosvika. Handika mogona kunza kwandiri. Asi I think mukapa Shumbresi na Ru. Handiti inini zvinondirerukirawo vanozongonipa mazita acho ivo kuti mazita auya aya. Handimazviona. Right. Saka ndo zvimwe zvandida kuti nditaure izvozvo. Zvimwe zvakawanda ndigona kuti ndichikangama semunhu angakambo. Zvimwe zvandinotokangamwa mani zvimwe zvaitika apa. But anyway, ndichazozvifunga papa. Kwai vari mumarokesheni. Uchigara kulokesheni uchikwanisa kubhadhara rent yemulokesheni 1200 ungati uri kutambura. Let's be honest. Vanhu vakutambura vari kugara kumukukuku. Ungati une room yari kubhadhara 1200 pamwedzi kana kuti 1.5 woti kwanzi ndiri kutambura.
vanhu vari kutambura kugabhadhira 300 rand kumukuku anenge achitoishayiwa even 300 rand yacho. Vanhu vanotedza vari kunetsekanaka vana babamunashe vaya. Babamunashe muri kuvaona vaya kwatakaenda kumukukuko kwokuti hakuna magetsi. Mumba chaimo chaimo takasvika pakuzvipira kuti kana vakanoroora tichavaita kicheni pati kuti vakwanise kuwana zvinhu zvemukicheni. Ndo vanhu vanonzi zviri kunetsa. Hazvina kumira mushe. Kwete iwe uri kuafodha kubhadhara rent ye 1.5. Kumapurazi uko kune vanhu vari kugara padzimba dzekomboni handiti dzavanenge vachipuwa 50 rand pazuva. Ndo vanonzi vari kutambura nokuti 50 rand unoibhajeta sei? Andi mazviona chete. Andi mazviona. Hanzi shuwa ndakanzwa kwakatsva. Kupi wakatsva? Plastic view Pretoria. Ndekupi ina handikuzivi ini. Vamanobhadhira 100 rand Sandbag ndizvozvo. Kana kugara mahara achichengeteswa pamba pamukuku iwoyo akagara mahara. Ndo vanonzi vari kutambura ivavo. Vekuti mvura hapana payadhi. Anonochera mvura uko nemabhara. Hanimona nemabhara. Ndo vanonzi vari kutambura ivavo. Kwete munhu anenge achiafodha kubhadhira 1.5 kana kuti 1000 oti kwai ndikutambura vedu vekatidi izvozvo. Kana une mablankets awinawo masecond hand iwayo hunza. Kana une mablankets awinawo oda kuita giveaway oda kuwedzera pa 30 achapiwa handika iwo unawo mamwe mablankets masaru handiti aunawo ausingashandisi bring them mablankets akawanda aya. Tikata mablankets akawanda, you know what we will do? Chetra mablankets handi tochoga timu riri kuZimbabwe roendesa kuma orphanage kuZimbabwe. Ani muri kuona kana mine ma second hand bring them tokuna kwenda kunopa kuvana nherera dzekuZimbabwe kana machembere kuZimbabwe. Ani maona kune machembere mamwe ari kuZimbabwe ko akafigwa nevana tinongotsvaga timu riri kuZimbabwe roenda kunotisvitsira mablankets akawanda zvokuwanisa zvokudaro guys. Tinongoti hande yamheno kuti tingakumapurazi kupi yamheno kuZimbabwe imi ndimongo kwakati vanhu voenda nopiwa machira masaru iwayo anongowachwa zvakanaka oiswa stasoft zvakanaka opekwa handika toenda kunokumbira kumabhazi uko kuti nezvecharity zvatibhadhari ndaini machira edu kumbai oinda zvinhu zvecharity chechero mabhodha apa azvideclare anomaona topinza machira aya ari mabhero tonoona kuti tonopa vanhu kana chinopa vana kachinopa zvirema kana tichinopa vana gogo vaya vachembera vari kuchengetwa hameno kuti vari kuera nagogo vari kuchengetwa kumahomes uko toenda kunovapa. Tanyaradzwa kana unawo machira uya nawo mangwana tiri kuJoburg. Kwanzi chiko na Sabelo. Alright, amene wakutara naye. Animona. Saka kana mimi nawo mablankets guys bring them. Kana mimi nawo bring them. My old blankets iwayo. Bring them. Animona. Bring them kana munawo hanzi ndakatombopawo mu plastic view. Alright Lara ndekupi kwamunoto plastic view ina ndikuzivi ndekupi weko ku plastic view. Vari kuJoburg hanzi na Roo I can collect. Tarisai comment section kuJoburg munogona kupa Roo ochengetera kuJoburg koko. Even Shumbres ari kuJoburg but Roo ane space manje. Roo ane space anogona kuisa mugarage. Saka Joburg munopa ipai Roo kuJoburg koko oisa mugarage rake. Tona ti auya mangani anditi vari kunawo futa ri Cape Town isai pana Pep Store moisa kumustara Roo imomo okoleta oisa mugaraji make isai pana Roo mongotsvaga madetails ake moto vari Cape Town motumira animaona. Asi kana muri kuda kuti kuitwa project ye Cape Town ikoko kuti apiwe mazimba anotambura ku Cape Town ikoko then mongopa milk Cape Town ikoko mounganidza kwa miti milk ane space here but ariko mazimbabwenzi ariko ane space mozongoona naona ku group renyira re WhatsApp kuti ndiana ne space oiswa kugarage re ikoko animaona then kozorongwa kuti zvofamba sei animaona. So but exactly I think zvinenge zvakanaka kuti tipe mablankets masara zvinantiwainise kuZimbabwe guys kuona kwangu ameno zvinantiwainise kuZimbabwe. Ndizvo ndikureva Hilary vativapi mari dzebhasi tinotenga tiketi tinokuisa mubhasi totakuperekedza isusu vari kuenda kumba guys vari kutambura pindai mubhazi mide kuzvinanduye kuzokupemherai pano mari yetiketi rebhasi asi muchitapudzika namba muchinda kumba muchinda kumba indai kumba guys zvainya kunetsa South Africa handei kumba tinorejista kuvhota and let's go and register to vote and tishinda futi kumba totsvaga zvokuita kumba zvinari kuti netse waveko kuti ndakadzoka kuno handirape kutangira ndipewo mari yegodha vatomati sivedi westart toita munzatu tokutumira
$50 yako wonohodha vachi madomatisi wotanga kutengesawo zviri kuita vamwe. Anti machona, right? A story for another day. Hello mugodhi, yes mugodho, right? Handei panyaya inotevera guys. Ndatirega timbouya timbotaura ti muda nyaya handitika katopic kanhasi kari controversial, kari a little bit controversial handika, but guys let's not judge kutaura nyaya dzavo. Handiti hatinzwei nyaya idzi, ndatimachira mounzi moisa kuna ru kana awanda toenda nawo kuZimbabwe. Ini naru wacho togona kuenda nawo kuZimbabwe kwacho, haisi nyaya. Motiti ndai kwakati toenda ikoko tonosiya ikoko machira acho zvezvakangonakawo. Andimaona we are taking diaries to another level. Handiti anyway we are doing good for the community. Haisi nyaya yembiri, inyaya yekuita zvakanaka, kuitira zvakanaka mucommunity. Handiti right. Ndashiya ndokunedza chiti kudii naye mugodho, saka ndongoti mugodho ndogumira ipapo. Zita racho ronetsa dei ukachinjawo zvezita sha. Zita racho ronetsa shamwari. Hanzi Zororo makatikoshera, aiwa Zororo yakatikoshera shemu, yakatikoshera zvekutodaro. Handitika ngavarambe vane mwoyo wavo, ngavarambe vakadaro. Handitika hanzi kushuka kunokumba kuri nani, right? Nyaya nhasi guys toda kudai, kune vanhu vakaroorwa vaine masecrets. Handiti kune vanhu vakaroorwa vaine masecrets mukati medzimba, masecrets ekuti kana nanhasika inogona akazvifunga hana yake inorova, akazvifunga kudai so inoita kunge inotsembura manhanga, asi kuti zvitaurike guys hazvitauriki kuna baba vemumba. Handiti but thank you Kwenta, but guys patinogona kuti tipupure tirerukirwe ndepano. So mombomira kujaja vanhu vana jaji Judy Brown, mombomira handika vanhu varerukirwe. Why I'm saying this ndozviziva. Inokonenda kuene topic yakune zvinenge zvichitika kuseri kuzvandatoti kuva noramba chikuendese munyaya zviri kumbofamba sei, hamazva zvinoita so wana kangoene topic yake inenge iri kundobveshaka musi woyo vanoswerera mata mazuva vachingoendese zvakangofanana izvozvo zvakangofanana asi vanhu ava vanenge vaudzana kana kuti ndo zviri kuitika wotodzidza. Saka ndati nhasika tingodzivhiya vaisi hove vihove dhondo vari kuBotswana iri kutovhurwa manje tichauya kuBotswana nayo manje ndendiri kuBotswana nayo manje munenge makuvhurira kuBotswana. I'll bring it koko kuBotswana, don't worry. Unaona, don't worry, right? Saka namba yakapinwa hapo hiyo ndo namba yekufona. Handiti namba yakapinwa hapo ndo namba yemacalls. Handitika right, wakaroorwa une secret. Handitika nanhasi secret yoyo I'm guaranteeing you admin moderators please itai basa. Kana vatanga kujaja vaya imboblokai tozovaona afterlife, tozova unblocka afterlife, tombobloka todati vanhu vasununguke. Handiti timboita platform yekuti vanhu vanotaura zvavanoda vakasununguka. Hanimaona vanhu vakasununguka vachitaurawo zvavanodi zvavanoda. Handimazviona right? Saka kana uripo wakapinda musvitsa muwanano kana kuti maybe wakazoiburitsa hako secret papaya, kindly share with us kuti zvakafamba sei, yanga iri nyaya yei. Namba ndakapina, andika namba ndakapina, vanoda kufona munogona kufona. Anditi and then hanzi ko vakaroora, yes nevakaroora, varume vakaroora vakapinda mumamarriages muine masecrets amanga musida kudza vakadzi venyu, maybe makazivaudzira mumba kana kuti nanhasi ukangoisungirira haugosi kugona kuitaura, chiitaurira pano. Kana ukazoda kuti uinitiate kuti isusu tikusvitsire kuna madam, nokuti pano pane makapus akawanda anofollowa murume nemukadzi. I know that for a fact. Ndotaura navo varume, ndotaura navo stereki vachienda nyaya dzavo ndosozvika pavozondisvitsa kuvakadzi vavo. Totoita zvigurupu zvedu, ndine zvigurupu zvangu hopo pawhatsapp apa zvekuti chichekwa mhuri yekwakati, mhuri yekwakati, kwatinotongera nyaya dzedu kuseri kuti chitsiura naiko kuti chipedzera ikoko. Saka I know kana muri babawo futi, kana muri babawo futi, anditika please hanzi tione manose enyu makanga matunda kupati here mangwana ini kudo vanhu vakachena kupati blue and white right. Saka guys ndo zvandikuda timbotaura. Ko asina airtime ari kuda kufonerwa ane nyaya yake, ndipe heyo nyaya yacho nyari. Kwauna airtime unofona kuWhatsApp calling.
WhatsApp calling chete kana kuti vedwe nyaya namba dzaProfeti Josi ndakataura pano kuti imbomirai kundibvunza izvozvo. Ndakataura kudhara kuti imbomirai kundibvunza namba dzaProfeti Josi pano. Right, regai tite first caller tinzwe. Right. Hello, Pama Secrets. Simeli ndiri mutoilet. Uri mutoilet. Kwasotaura kama secret kana sikaripo. Alright, taura chichi chakaitika. Kuitaura Simeli ndonzwika. Yesterday night program ngati yasipo tataura. Iwe taura mutoilet no kweli uri mutoilet ndutaura mani. Ndonzwika. No ikwa. Alright. Kwai ndiri mutoilet Simeli ndimasina kuita program ivaripo. Izvo zvindamanya mutoilet kuti asi munhu wangu uyu kwai ndamanya mutoilet kuti ndikuudze. Uya mangwana makasi uya totodawo vanhu vechirume. Kwai saka ndiri mutoilet. Saka don't worry. Achazotibatira pakati pevhiki apa chaita mama live achauya nenyaya yake pakati pevhiki apa. Andimaona. Right, pana angachifona direct manje. Iyi phone yari kufona direct nayo handina airtime kuti ndikufonere back. Saka ndotomirira kuti iwe ufone back. Munhu angachifona back apa. Ndotomirira iwe kuti ufone back. Because ifoni yacho haina airtime. Anmoona. Right. Varipo ero mwaruda kufona ndofunga muningi wangu nenyaya hombe. Iyi secret asati aitaura iyi. Iya asati aitaura iyi. Saka ari kutadza kuti ayatsa kuitaura. Nevedu chigo chikuitika apa. Chifoni ichi. Kuti ndabvira kuchibaya chakatofrisa. Izvo. Kuyainzwa nani kumusic. Izvo. Kandi zvotochidzima. Chite restart. Musafone imira nitochita restart nokuti chikutorira zvisingauri kuzvabvepi. Izvo. Name. Asivuni yaita chitukwane chidhoma zviri kuromba seiko. Izvo. Izvo. Nemasi foni yaroiwa. Yazodzima. Izvo. Yange yengoramba ichingorira music ndatodzima kuti itange panyuwani. Todzima titange panyuwani. Kaindi chidzime chitange panyuwani. Right. Hesi Messi rufu rokuda zviri sei. Ari mutoilet guys regai tisamupe nguva. Hanzi remove but ndomboza chovhugwa sei chochi. Ndomboza chovhugwa sei chivoni chochi. Chinge chovhugwa ere chochi. Ndatozochichazodzimika asi. Amen. Right. Mirai ndimbolaita nyaya. Kwai ndine nyaya hombe yakutondirambisa. Ifoni yakatondirambisa. Fona plumbing. KK is plumbing. Fona tinzwe. Fona mira phone yangu ite on mufone. Mira phone ite on tifone. Ndafara Mavis, thank you. Right, vanogona kufona pa namba yangu iyi munogona kufona ipapo futi. Munotaura neni 064. Anditi unogona futi kufona ipapa kuti dzibatsirane. Anditi tikurumidze kufamba nebhora. Right. Kowadi kunduudza naindabva kutoisiwa. Ona ndaisiwa nemwe musikana ini. Pane mwe mudiaries wangu ari pana akabhadhara straight kumusikana wemanews. Ndangoenda ndikanzi ndai pakati munoitwa. Ndangobhadharirwa ndikanoitwa manews. Dewa kanduudza nai shuwa pachete zvachero still zvasingaiti ndirambire chero iyoyi. Next time pandozouya ndoya kukuoso ndiita. Right. Phone yaita on. Chifoni cha on. Chifoni chave on. Nevedo komutitengero zve-iPhone naye madiaries nditengerewo zvenaye mi-iPhone ari kudiaspora uko kwai kakachipa ma-iPhone kudiaspora. Kwai ma-iPhone akachipa kudiaspora uko. Asi handidi chidikika ndoda ziguru se-iPhone. Unogara wataura zvaunoda, waprofesa zvaunoda. Right. Vakarogwa nema-secrets aya kana kuti vane ma-secrets. Right. Phone aitione. Hande aitione. Phone yava on. Hanzi na Sabina ndakudai. Panga pane munhu angachifona Sabina. Yaita phone chifonai. Phone yaita chifonai. Aiwa vantaura Kimi pana patakasununguka zve pana pa vanhu avajajiwi pana pando patakasununguka zve.
hanzi anodhura imi musanyepero maiphone kwainani is that cheap hatizivi sitongowa uchikwe hakachipasa hatizivi zvinairu harikandipemhe pakuru naiwe fipi uda kuti ndisete standard yekuti ndoda chiiphone chiduku kana watopemha chipemhera pakuru indotoda ziguru ndotoda ziiphone ziguru riya kwai kune iphone 12 13 amheno 15 mheno kokoko ndora ndotoda iroro kwai 900 saka magiwe 900 kwauri mariwe hewe maidhoidhoi is it money kwauri 900 iwewe iwe unodzigara uri kumashifts he magi nemari yaunayo uri mpingaresi kaiwe uri mpingaresi magi hakuna ngoda kuomera so prophesy to be mpingaresi you are mpingaresi munogara namashifti would iwe hey right ndavhura phone guys hands 13 max pro sure here tami watove nayo here tamika watove nayo hands na Stuart makombe ndiripo right chifona hii guys fona itione favor how are you favor hands ndo zvandakangowawo maita paidai handizivi ndakangowa kuti kwa yakachipa indobva kumasvingo kwai nditodawo foni uri kudoidawo kafoni takadowanda daiti kutodzida kwai 900 pound paidza umwe for a month kuda kungoomera uko temba ndina iphone ini ausi kuona iyi foni yangu iyi iphone ndo zvakaita iphone here zvinaiwe tembi ndo foni yangu iyi Hawaii 30 Hawaii chino ichi Hawaii chiya mheno asi chakasimba wena chahawaii chacho hallo pama secrets kochii chikuitika nditaimufonera back to earphone andi ndiwafona bheki saka ndiri kudzosera kakoli yako ndadavira wanichitaura nyaya yako iwe wakaroora nesikireti here iwe hanzvadzi he ndiri kutaura wani hausi kundiona kutarisa kundiona wani orai chapa hanzvadzi vafona ava saka hanzi handina kukuonai muchidaira fani nema SIS MELLY ndikati ndivo vadaira saka regaitiwe nhasi regaitiwe right fona itinzwe kokeke iplumbing waindepi kwaidei mati Samsung yakachipa here Samsung yacho tipeka Samsung yacho kana yakachipa yoyo kwai Samsung Ultra yakachipa iwo hauoni foni iyi Hawaii P30 foni Hawaii P30 right kwanza iPhone not good wakuti kwa quality bo one tikuziva atizivi sisi chero tadaira chete changoti hello chero pa WhatsApp tangotaura zvimwe zvakawanda ndezvo kana shungu right guys phone it one okay uyanga chitaya kufona right fona iyi guys ka fona itinzwe fona ikatinzwe guys fona itinzwe kana kuti andataura kana kuti chichi how are you kana kuti guys talk to us chichi rikunetsa hanzi chunai voice refone right I say ready for voice my sister right hello pa married with secrets SIS MELLY ngoyise ndibo uri same mfana inangwa ndoda kutaura nyaya yangu asi nyaya yangu
haisi kuti ini ndakaroorwa ndine secret, asi secret yakazouya mumusha mana ndakaroorwa ndavamo. Alright. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakaroorwa ndiri form 3. Saka ndiri form 3 ndaigara navamwene vangu, murume wakabva aenda kunogara kuHarare. Form 3 wanga une makore mangani iwe mufana? Ndine makore mashoma zve6 mele 16, 17. Saka ndandingoriwo chimwana chitukuwo. Saka ukaya murume ngachita chiparadza naye sezvo ari form 6 apedza ngachienda kutsvakawo basa kupi kuHarare usare pamba nachina vamweni. Then vatezvara nemurume vaenda kupi kuHarare ndikasara navamweni. Saka taenda kuchechi zvoenda nguva mwana wavamweni. Saka handizivi kuti mai vari kudanana nani namufundisi. Tadini paya. Imba iyo yakatopara inini. Tadini paya mufundisi vavoya vamwene vandituma amurora chinda kuti munochera mvura. Ndatora bhaketi zvehumwanana ndiri kutofamba ndichitamba bhora. Kangamwe chekutekeresa mvura izvozvo kuti unoenda nechinhu chekutekeresa mvura. Ndasvika patsime ndaona kuti handina chekutekeresa mvura. Inini siye bhaketi riyadzokere kumba. Ndikati aiwa zvechisvika nditange ndaudza mama. Akati mama ndasiya bhaketi ndakuda kutora chekunocheresa mvura ndidzokere. Kunoti dho semwana kangangojaira kungoti. Kana mufundisi yakamwa. Ndakangotariswa neziso nevose nobva ndabuda. Vava vachitoita. Apa ndi vamwene. Apa ndiri namufundisi vakandiona. Saka ndinobva hangu ndadzokera kukicheni. Asi chekucheresa mvura ichagara mukicheni. Aiwa zvendofara tanga ndava honest ndanoudza mama kuti mama unozoona ndanonoka kundatora loan. Saka wakanovhura dhore kubedroom. Ndabuya ndadzokera. Saka ndoda ndaudza mama kuti ndadzoka futi ndaenda senda yakotora chekucheresa mvura ndakudzokerazve. Saka dhora ngosvika ringoibheusvi. Ndopinda ndokwana ndikudochema paya munhu wakudzokera kuya kudzima chichema. Ndadzoka ndakaona mufundisi vaenda ndikai zvawavona pano hazvitaurwi. Ukangozvitaura ziva kuti pana upagari. Ndakati kunyepa. Takangogara mwedzi nobva patsvaka musikana webasa svikai takutora musikana webasa sare pamba ini newe takuenda kutauni. Saka vava kungoita yei kundisipota kuti ndisaita sei ndisawana nguva kana yekuti nditaure. Saka zvakazoitika takagara maybe 3 years. Tagara 3 years. Wakanyarara nesecret iyoyo? Ndakanyarara ndichingogara ndichii ukangotaura chete. Hatikudzoseri kuchikoro ukangotaura chete ndichingotereteniwa. Asi zvakave kupera kwavo namufundisi akati vakaramba vachikondinya. Vakaramba vachikontinya bhosi pataidzokera kumusha waizongoona kuti mufundisi kwai vavuya pamwe utongovaonawo pamba ipapo usiku ngoona kuti handiimweya. Saka ichema apa ndiani? Ndi vamwene vakanga vachemerera? Inapa ndinda ndodochema kuti ndabona nehwana. Ndiwo wakanga uchema ndaona mai. Mai. Ndamufundisi. Saka takazodzokera zvavakaita vakazoona kuti ndandakuindavo ndichikura pfungwa dzakuita sei. Dzakukura nobva vandirongera ndisvikanisa takudzokera takuda kunorima nguva yekurima ye. Tadzokera paizvo vandirongera dhiri. Nobva varonga nyaya yavo. Nobva pangouya munhu usiku. Saka ina ndine imba yangu vane imba yavo. Zvikanzi hausazi kusakiya dhoo rako. Ndoda kuti tizoti vanhu vekuchechi vaona mata. Saka munhu uye wakangopinda mumba ivo nobva vatodini. Nobva vadoti ameno zvavakaita kuti vakataurirana sei. Ndakanzwa kuti pana munhu ari kubata dhoo. Nobva vadoti ndakubata une chikomba ndiwe ndakutoshedza vanhu. Ndikati chikomba chipi? Zvikanzi mune munhu mumba. But ivo vaiziva zvikanzi handii unoziva nenhau yangu nenhau yako iyaya. Saka ndakutoudza murume wako ndototora mafoto. Ndikati no but muri kundinyepera.
but it was too late because ndaiva ndiri mwana ndakaredzewa kusvika ndaita sei, but ina handina chandakaita asi vakanditsvagira nyaya kuti nanhasi takazosvika pamurume uya pakuparadzana. But nanhasi ndoti ndimudzi kuti panoziva kuti gore riya maka iwe mai vako vakandiitira nawo, but handisirini, mai vako vakandifomera nawo. Nawo yanga iripo ndeyekuti iwo mai vako ndakavawana mufundisi. Nanhasi handisati ndamuudza, but zvinongondirwadza, but kuti imba yangu yakaparara. Iwo unoziva kuti avamwene vakatozodza murume wako kuti wavakuwana nechikomba. Imba ikatoputsika. Ikatoputsika ivo vachivhara nyaya yavo yamufundisi. Nanhasi takatoparadzana ndambogara ndamuudza watovavo kwake, ndatova neupenyu hwangu, watova nehwake. Aiwa, asati pakuziva. Aiwa, anofanira kuziva ko uchagonyengererei wakabvapo. Chiti chitaura wanga kana chiparara ngaichipararawo. Saka ndakangozonyararawo yangu ikangopinda handina kutaura chokwadi, ndambogara ndaita anything, but iwe vakabva asi iwe uneshiwawe, asi iwe mudingira iwe uri chimwe chedu, iwe uri mumwe wedu pano unonyatsotudza shiwa iwe. Iwe hauna kuti undoitawo here nokuti vamwene vakaitawo, saka hapana anozorevera mumwe ukangopinzawo chimunhu wako. Kutaura chokwadi handinatori nehwana, kana pandakatoona vakatoikwana mufundisi ndakatochema kuti mai vangu mufundisi akutoita venchavarova chaiko kutohwa shungu, nokuti ndandakagara bhoo vachindichengeta semwana wavo, hapana chandaita mbora, asi kuti panhau yamufundisi apa. Aiwa, murume uyu anofanira kuti azivesha. Isa indatogwadziwa nokuti iwe ungangonzwai unotorambiwa, unotorambiwa uchirambigwa zvinhu zvausina kuita. Aiwa, murume uyu uripi murume wako iwe ex-husband yako ari kupi? Ivo vakataura vakati pachivanhu chedu kwai zvinoshura kuti uone vamwene vakara. Asi wakavaona pakambotoita 3 years 1 pasina shura raitika. Vakatoiona. Pakati 3 years 1 plus zvaishura chii kwauri nokuti wausi wakanga wahura. Ivo ndio vakanga vachitohura varimo, saka iwe zvaizokushurira papi? Ndakaovhunza vechikoro umwe munhu chingovhunzawo sesitori akanditi kwai zvinoshura kazhinji imba iyo inenge ichishurawo pagare. Saka varipi vamwe nana imi? Varipo kumusha uko. Ndipe ndivafonere kuti vakahura. Kuti takatoramba. Aiwa, hapana haifanira kuita secret yei wakasiswa imba yako ine munhu wako mwanga uri bona wakasiswa chikoro mwana mudiki. Asi munhu uyu ndimai vake zvavo. Muziva mai ndimai. Asi ivo mai ava vanoda kuudziwa, ivo mai ava togona ngoudza ivo mai ava kumusha kuti imi mai makahura, anoziya tafunga kuzvitaura. Makahura imi. Apa vandimufundisi ava vaitoremekedzewa zvinotosikamwa nembiri. Kana iwe mufundisi togona nguvafonera kuti makahura mufundisi. Makahura, makaputisa imba yemwana, makanga maonekwa makahura. Itai do the right thing mufundisi. Taurai chokwadi. Apa mwana ungazvibhilivha izvozvo kuti iwe unoti mai vangu namufundisi. Tinoudza mai vacho. Ivo mai vakahura ndivo vatotodza kuti makahura. Shuwa yakaita kuti mba vakaita kubatana kudai. Vaite pamusoro pemufundisi. Iwe. Kuti zvaitonamira vachitoita hai kore koi. SIS MELLY. Saka ndati ndivhure, vanhu vanga vachinyara kutanga, ndati ndivhure line. Asi kana wazofunga zvakanaka kuti uri kuda kuti uwane close, please come back panapa ndotenga hangu airtime tifonere mai ava. Mai ava tivazoti asi musati makaputsa makadi yenyu mama. Ina hamundizivi musati makaputsa imba yemuroro wenyu wokutanga. Mose zvamakaita nditi kuti namufundisi makaitei, itai zvinhu kwazvo. Taurai chokwadi oro else nyaya itukuibuditsa pachena. Ndakazombosangana navo but inangu ndakatozotanga life yangu zvikanzi zvakaitika paya sori mwana wangu gore riya wondiregerera. Kwakuri kusaziva. Vachikuregerera si imba yacho yakapera. Ndiyo wakatozororawo ndakatozororwawo but vakazongondi ndasangana navo ndipo vakazongondiudza izvozvo kuti zvakangondiregererewo but pakaipa kungoti hako wakaenderera mberi neupenyu hwako asi pakapa zvandigwadza zvisingaiti andagwadziwa. Ende handina kana chandakaita ende mai avo vaindida handidi kunyepa, takagara zvakanaka taingogara tiri vaviri then nguva yekurima. Saka vakaramba vachingotya kuti chero ukanyarara secret one day ichaburisa chete. Ndichataura chete.
waramba uchifonere vamweni waramba uchifonere vamweni tatida kuvaudzisa vamweni avo zvino waramba navo saka let's respect that kuti haasi kuda kuti vamweni vafonekuti sezvo kuri kwokuti inini ndakaita move on yakatozoita move on asi chokwadi chiripo ndechekuti mwana wavo nanhasi ana chokwadi chanoziva zvokuti akazoziva chokwadi chaicho handizi kuti unovatora sei mai vake asi chokwadi chakaitika ndechekuti mai vake ini vakazondifomera nyaya nekuda kwokuti ndandavaona vakarana mufundisi ya zvinoitika obvious ende vavari friend yamai mufundisi saka wangu achitipa yamai mufundisi tachimboudza mai mufundisi kuti vaziva mwe izvozvi baba vatohura rumwe munhu mushekokoko mai mufundisi vakaziva vanoteverera kumashure vakabata zvinhu zvacho apa iwe uri muroora mumusha amatizvaasiri muroora makaone mwana nemurume uye aiwa ndanganisa ndaane mwana but nenhau izvodzo kuti ndandangoita mastress ndakazoita mwana 7 months premature asi mupenyu mupenyu watovazidzikana chairo hapana kuipa tongoti ndimbuya vake zvinochega tichingochengeita iyo sikireti nokuti ndimbuya vake zvinochogoti gai tichimbofawo nesikireti yambuya ive mwana paita mwana apa neipa pasina mwana taramba tichikumbira nhamba waita hakomuningira thank you very much for sharing pakaipa veduwe zvakaoma paita muzukuru zveapa guys ko mwana uyu anozoda kuenda kumbuya vanogona kuzomuvharira zvinhu remember kuti nyaya iyi yave nemakore zvaitika guys vanoti wanga wakanyararire makore sakutaura nhasi chero anobhilivha hapana ivo ndo vangaida ngoudziwa mbuya anoibhilivha nyaya ichaichaiyo chiti nhasi nyaya yave nemore than 15 years anoibhilivha hapana ndo chokwadi but anyway chiregai tingoti paita muzukuru tongoti chiremekedzawo mwana wekuti agowana kufamba kochienda kwambuya wake akasununguka atomazviona maspray yangu ari pikonas yarukwayo right 419 vamwe 419 go dzenyu masikireti varume timbowawo kuti zviri kufamba sei masikireti enyu akamira sei kune vamwe varume ka panenge vakatovatana nambuya ivava yesilibert zviri sei vanenge vakarara nambuya ivava amupe here apa vakarara nambuya imi vairova kose mwana nambuya zvinoitika kazvinhu izvi zvinoitika right ipapa nditotaura panyaya iyi imi vakomana vari kuenda murodhi vachinotsvaga mari imi vachinotsvaga mapisi job murodhi imi varume vanoenda kumapisi job please ziyai zvamuri kufambira kumarodhuko ziyai zvamuri kufambira mumarodhuko musere nenyaya yekuita double job mumarodhi umu musi unouzvu ndikutobva kwadhokta uko handitika ndikuzvifambira nepaipa ndoenda pavakomana vangu vaya ndikutodarika hangu nepo paipa ndikuti ndaneta rega ndimbomira panapa ndidi timbotaura zvishoma shoma nevakomana ndotaura nevakomana vaya ndakatogara pasi nditi ndaneta musana wangu uri kurwadza plus ndikunzwa dzunguchenda tomira papa ndatopaka ndotaura nevakomana vaya paya muri kunzwa pakatosvika motikari ikatomira guys handika ukamhanya ukatanga kusvika pamotikari ndotaka kutogwa wamanya murume wasvika pamota yake mukadzi angomisa wemunomu mota yake ndobva murume angotosvika kati vanhu vakati ende waita laki kuwana basa kuma11 ndakuda kutochaisa ndobva atotorwa murume uya murume ya mota yakangosumuka ichitoenda haana kana mboneta kana 5 minutes ndikaona murume yakudzoka ndikatoti nokomenda havasi vanzvadzi vai vatogoera apa avo vari kudzoka zvikanzi ndivo ndikati saka vanga vatopedza pisi job yacho nguvai vachidzoka panapa vachidzoka hanzvadzi yaini ndotoda kutovaseka chitoti nehanzvadzi ko matodzoka matopedza pisi job zvikanzi zvakaoma zvikanzi vakomana zvaitika futi ndikati chii zvikanzi ndichingopinda mumota yanhikikiri yemukadzi uyu angamirapo mukadzi yakabva asumudza dhiresi rake kudai ndobva abudisa mazikumba ake matsvukutsvuku panze handi kwai ndobva ati do you like what you see handiona uri kuonefara zvauri kuona handiona inini ndinoda kuti pisi job ndokupa 500 rand pisi job yedu ndeyekuti tinoita short time handimaona ndoda kungowo munhu anovata neni ndomupa 500 rand baba vayo vakati ndisiye ndiburutse pano baba ndosaka vakaburidzwa panzira vakati handiti izvozvo musati ndakaona zvisingaonekwi baba vaya vakatukwa nevamwe vakomana vakamira kusaidhuku chakunongedzera vakomana vaya vakatukwa zvikanzi benzi remunhu mukadzi wadi uripi wapuwa phone number tipe tinde kweini shogarira ma500 rand zvongo apo kuti puwa mari kuti kunonakigwa vanhu vemuno baba vaya vakatozotukwa kuti kwawarege kundaigwara kuti saka asi ndakangondida kuzovadzokera ndapora nditi ngataure nyaya iya zvakanaka kutopopota kupenga uri makupenga saka waramba shuwa unopenga chete iwewe une mari yechingweyo une mari usafungura ma500 mai
ende zvakaoma. Saka guys, varume mukuenda kumapisi job uku, please busa zvamuri kufambira kumaroad uku. Ndakazvionera baba vari katoti maita zvinhu zvakanaka imi good job. Ndakatozova 50 rand baba vavo. Kati furai muchitenga usavapo. Musawe magona kana iri mari yemarituals yamamuchida kupiwa kana kuti ari masacrifices. Anenge achinzi nanotsvaga munhu uwate naye apa afe. Muri mofira iyo 5 wire. Ndemotenga ndigeni handisinawo mari nachitori ne50 rand. Ndikati ndemufura muchitenga usavapo. Vakoma rume kupopote kwenzi ndewati pako newazo next time usagomanye rikatimanye isu izvo zvakaoma. Saka anyway rikaitidarikei nepapapa tichingotaura anditi. Saka guys, hanzi handipisi job here. Sara iwe kumurume wenda kutsvaka basa uya ne5 wire atobva kunoita mumwe munhu ndopisi job yacho. Right, fonai guys, kana uri pamoda kufona tinzwe. Fonai tinzwe guys, fonai tinzwe. Married with secrets kana kuti secrets dzemufamily. Hello my god, muri sei vakomba? Married secrets emafamily, secrets aunawo, secrets dzaunenge uchidiwa wakakamera ugwanayo wakaichengeta nanhasi unayo. Kwanzi kune mukadzi anopa vanhu 5,000 rands per hour. Zvakaoma. 500 ndiyo yauda kufira. Hello sisi Joy seems nambonitsvaga naye sisi Joy. Ndongofaka mai ngizogoya moti tobata maoko shuwa naye Joy. Right. Guys, fonai tinzwe vamwe vakapinda mamarriage nemasecrets nanhasi munawo kana kuti makasitaura papaya kana kuti ngekola uyu wakaona vamwene yakamwa vari busy namufundisi kusecret kana kuti zviri kukushungurudza. Handiti zviri kukushungurudza. Musanyepere henyu apa vanhu apa. Zvokushungurudzika idzi makazara mozviziva imi. Hello, Married with Secrets. Hello. Hello. Yes, Kola. Well. What do you say? Haina kumira mushi. Wakaita sei kwewe iyi secret rudziye kuti haina kumira mushi. Inini yangu secret isime muti wangu andinambobvira ndamuudza kuti pane zvakaitika mumhuri medu. Nanhasi but vanhu vazhinji vanozviziva. Andikokuziva kuti haazofind out here rimwe gore. Chii chakaitika? Inyaya yekuti ndakarepwa nababa vamai. Yuwi, nasekuru. Kuti ndo vakatondidzisa umhandara. Wangone makore mangani? Wakanga wandisa mukadzi ndiri grade 6 sei? Kupi kumusha? Kumusha zvekuti even kuchikoro kwandaizvidzidza vanhu vanotozviziva varipo padhayari panapa. Kumusha taigara navo kumusha zvekuti vanga vakavhura business Growth Point. Saka taigara nasekuru tiri vana zvekuti inini nehanzvadzi and then nevamwe vana vazukuru tatiri about 4. And then ndopazvaiitika. Saka vakabata iwe wega kuti vakabata nomwe wasukuru. Ndaomba it. But azvipere Kola, azvipere. Vanga rakadaro haripere Kola. Wakakanganisika. Chii chakaitika? Chema hako Kola, chema hako, chema, you are allowed, chema zvako, chema hako. Munoti semwana abusika ndakasangana kuudza mama nekuti
when I tried kuda kuvaudza zvaitika munhu anga asinganzvitori like zviri serious. I remember this other day ndakatorohwa naivo mama ndikaenda ndikanorohwa futi nasekuriti wai uri kuramba kugara neni ipapo ndanda grade 7 but mabudiro akazoita nyaya. Pane vanhu vakaona zvichiitika because pataigara pari pagrowth point. Sapana akandoona ndichibuda murumu medu nevana ndichienda kurumu kwasekuru aiziva magariro ataiita pagrowth point. Then ndopo vakaziva vanhu. Then vanhu vakaita like I don't know chii chakaitika kana kuti vanhu vakaronga kuti vaende kumapurisa here. Ndo mabudiro akazoita nyaya yezvekuti handizive kuti dai isina kubuda nevanhu yaizobuda sei SIS. Saka nyaya yaendeswa kumapurisa mai vazoziva nyaya iyi vakaitei vakati chii? All they did was vakabva vangotora inini nehanzvadzi yangu zvezvekuti munoona kana wapanganisirwa nemubereki and all that hama dzinonzitaura pavangotitora zvezvekuramwa. Then inini wandakamboendeswawo kumatesti munoona zvezvekuti unongo chinotariswa kuchipatara kumapurisa. Then ndikanotorwa mastatement. Nyaya iyi yakatombonetsa zvekuti sekuru vakabva vatotizawo vakangonyangarika. Then pavakazongodzoka mona tisenda ndiri mwana mudiki by then nyaya dzacho dzaingofambirwa ona namama ndichingoendeswa kuchipatara ndichinoteswa neni. But yakazongotsikwa kusvika zvakazongoperawo zvakadaro. But ndine time yekuti ndinotombofunga kuti dai zvisina kuitika pamwe dai ndiri papo because zvakazongondiaffecta even pachikoro and everything. Pane munhu ati ndabva ndakuziva funge takadzidza tese. Samona zvinhu zvinongondibata sometimes like I was not ready. Sometimes vairara neni ndichichema. Sometimes handizive SIS. Ndikasvika pakuteera inini. I remember ndichitanga ndauperiod he was there. To the extent ekuti vaitwa ndisi wakuita mwana manje. Unokwanisa kundizvarira nemuviri wako uyu. Ndandiri munhu ane muviri muhombe. I think kuno uyo hati anondiziva uyo. Ndiri munhu ane muviri muhombe saka handizive kuti ndo pakatangira bhandeji here kana kuti wanga wari mushonga here kana kuti chii. But kana sindozvibvunza like chii chakanyatsoitika. Ko mbuya vanga vari kupi? Mbuya vaigara kuPrazi. Saka kuti ndinotombosvira kuti mumwe wangu dai aiziva like what I went through. But pavaikubata sekuru ava hauna kuitika madamages kuzasi here? Ndakatomboita ndikaendeswa kuchipatara ndikaenderoswa kuugomo. Kunonzi kuugomo parare hospital here ndiko I'm not sure. Ndikaendeswa ndaifamba nemapurisa ndikaitwa matest and everything but zvakazongorova zvakadaro. But right hako pawakaroorwa hauna kuita waane mwana? Mwana ndinaye zvangu. Pawakaroorwa hauna kuita like relationship yako nemurume wako iri sei? So far so good, it's very boring. But kana murume wako achirara newe, do you enjoy sex? Madhozekanga ndandine feeling yekuti unoti like handizivi kuti kana pane munhu akamboita go through like I know pane one lady akambouya pamasecrets pamafriday secrets. Murume wangu hangu wandinoda saka obvious ndinozoitawo hangu mafeelings semunhu wandinoda but akaipa. Yeah. Kola usazvi ndinotombosvira kumuudza but ndofunga kuti anozoonawo hama dzangu sevanhu vakaita sebhozi vanhu vakainyarara nyaya iyi.
saka hapazoiti here umwe munhu hoteme kuti yakamutumidzwa vanhu vachitorwira nyaya idzodzo vana vasekuru vachitendai kudheri munoorera kudheri vamwe vachiti hachiite saka ndakangozozvinyararawo murume wangu kuti anozoona kunge like family yedu yakaita semungozvowo kana uchitrai kuda kugara hapwa like but ona kamunin'ina chazvinoita ndechekudai so manje panozongoita munhu one anogona kuzokuziva oziva murume wako obva mutaurira nyaya iyi unozoita sei kuti anzwe nevamwe vanhu ndotozviziva like ndaitombotaurawo namama wangu kuti unofungoti murume wangu akaizviziva anotambira like sekuru baba vamai ndekuti ndinotoda murume anonzwisisa but handizive zvangu. I think ichimbomira kana wave nenhingirikiri kana imbomira kana yasvika time kana iwewe pachako ready. When you feel kuti now I'm ready kuti udze murume wako, don't give yourself pressure, then you tell him. Kana kuri kuti pazoita munhu asina chifuva amhanya kanomudza, you still explain kuti ndaisha ndokudza sei hazvitauriki, ndaitonetsekana zvo but ndikuudzewo ndaisha ndokudza sei. So I think andizivi, it's up to you, either you tell him wega ozvinzwa from you kana kuti wombomira upore kana uchifunga kuti pane time kuti uchahila then wozotaura kana kuti wongonyarara kana akazowana munhu achamuudza then amen. I think he deserves to know. But I think he deserves to know because it's not your fault. You were a kid. Wewe mwana mudika isi mosha yako. Someone wanongo wasingaziva kuti anozvitora sei but ndozvanona ndichitodawo kumuudza. I'm very sorry Kola. Alright, ndatora namba yako anditi. Namba yako iyi ndichaipa Andiselina vagokufondera kuseri vataure newe anditi I can see kuti uchine bundu uchiri kurwadziwa. Like zvinhu zvinombouya zvokuti ndochema. Kuti ndinotombozvifungawo but then sometimes ndongozosimbisa because handina kuwana chance yemunhu akamira neni sezvo munhu akazviita ari munhu wemumba. Saka vamwe vaiti kunyepa, vamwe vaitiwo vaitaura zvakasiyana munzwisisa zvokuti unosara uri wega like then that was it. Zvakazotongopera yakatongoita history but ininiwo handina kumbozoitawo mukana like wane makore mangani warorwa? Ndakatanga kugara nemurume wangu 2015 mane 7 years. Kola, if you can just gather all the courage and umudze murume wako please. Just tell your husband kana kwana nguva because patoita vari kudo kudeidza nesita comment section. Saka munhu anotaura isi panapa tataura kuti panapa vanhu ngavasunge kutaura ende vanhu toda kuti tinzwe titakurira nemutoro. Now you come there's no need kuti unyore zita rake mucomment section because munhu akutaura nyaya yake anambovanza taura kuti vanoziva ingawani. Why kuzonyora zita remunhu mucomment section? Why? Saka mangwana inogona kuzonodza murume wake kaiwe. Ndikutaura nemunhu ari mucomment section umanyora zita. Inyaya yekuti manje ifoni yandokushandisa ndoshandisa paFacebook ndaenda kufona yandamboona hangu. Don't worry, hapana chakaipa delete I think zvadelete. Iwe bvisai andisalina bvisai comment yeuyo ari kunyora kuti sorry Joy. Ndiro zita rako Rejoice? Ndiro. But why writing zita remunhu mucomment section? Chero aziva, there's no need of writing. Chero aziva, there's no need. Kana umbotaura I know kuti variko zvavo vamwe mafriends angu anoziva nyaya iyi yekuti akatozoinzwawo and then zvinhu zvaingonetsa like even munoti kuchikoro like kana muchidzidziswa kuchikoro kune vanhu vanombouya vanenge vachitaura zveabuse zvekuti kana mutaure
munoziva zviya zvekuti munhu vanhu munoamuchidziswa kuchikoro zvaitombondibata kuti nditaure but ndaibatwa nefear because munhu aiti abusa kubva mukurova vanhu vaitya. I think vanhu even iye ataura anotoziva upenyu hwatairarama unonge uchitya kana kutaura nevanhu saka zvinhu zvaindaingotya like kutaura even tikadzidziswa kuchikoro but piwa hangu. Shame. No, it's okay. All is well, Kola. I know it takes, healer. You can never heal from something like that. This, Rwadza. But don't worry. So good have you. Unfortunately, vakashaika recently. Apana mwezi. But wakafa vaifa wapinda mjeri. Vaifa wapinda mjeri. Yeah, zvakambotraiwa but it didn't work. Vakatry because munhu anga neupfumi. I remember pakamboda kutomutsiridzwa nyaya yangu ine vana vavo. Vakatotengesa mombe. I remember vakatodhiswa zvikatopera. Shame. Alright, no problem. Kola isusu panapa tinewe. We are behind you. And we are behind you. You when you feel that you are ready to tell Abadona. Ingata ataura one kuti vanhu vanoziva vari pano padiaries vanotoziva nyaya ishi. And endo yabva anyora zita. There was no need kuti sarike edu kuchabvunza kuti ndiwe here zveshu abva angokonfirm kuti ndiye vati ndatoona vakawanda kavari mucomment section vane same zita iroro. And ndatoona vane same zita iroro vakawanda mucomment section. Kungoti anyora maybe anyora asina kufunga. Afunga kuti maybe hazvina basa hazvo but tachitry kuprotect aiwa ndatora namba dzake Kola ndichapa munhu achamukansela. Ndatora namba dzake ndichapa munhu achamukansela. Anomaona. Ndatora namba dzake ndichapa munhu achamukansela. Iye agara atotaura ini manzwa achitaura nyaya yekuti anzi yakazikamwa negrowth point yese inenge nyaya yakatokurumbira. Andimoona. But kungoti munhu anyora haana kuzivawo maybe kuita zvakaipa angonyora chitichi ndiri kungotiwo sorry ndichibva anyora zita semunhu anomuziva. Handifungi kuti she meant any harm anyway. Anomaona. So whether she confirmed the name or not, I don't think it's a story. Inyaya inganetsa hayo semunhu ari kutaura kuti ari kutotaura kuti nyaya inotozikamwa. Anomaona. Right. Right, pane vamwe here sekuru but munona mafamilies paipa patinoti musa protecta marapist. Mukona kuti Kola taura kuti nyaya yakatsikwa haina kwayakaenda family imwe yaiti ngaenda nourura kujere vamwe vachiti aiwa zvituti vasungise yakazongopera nyaya ishi. Kasi mwana anenge aningirira anenge akanganisika anditi ende vana mai ngatibhilivhei mwana muri kuona kuti mai vakazozvinzwa necommunity zvatobuda necommunity paakazama kutaura chiudza mai vakarova mwana vakatoramba kuti hakuna zvinhu zvakadaro zvakaitika. Andimaona vakatoramba kuti hakuna zvinhu zvakadaro zvakaitika. Saka let's try to protect vana vedu. Chero the slightest thing chaunenge wanzwa andika mwana achikuudza try to investigate before you brush off. I know kuti vana vanogona kuenda maaccusations zvichibva kumunhu waunoda chaiye kuti budhi wako waunoda kana kuti baba wako chaiyo zvakaitika pane mwana uyu. Baba vamai ndabva zvandifungisa story iya yamaiziva yemukadzi akamboya panapa achitaura futi kuti airarana sekuru. Isekuru hanzvadzi yamai ndizvo zviya yasekuru hanzvadzi yamai yaiti ari kunze kwenyika yaiti ndinotokwira ndege ndikafunga sekuru vanondiita chaizvo zvandinohwa kuti ndinoda. Ndisekuru gara zviya ndisekuru. Pane umwe wedu pana paKola akambotaura anditika akambotaura pana pachiti ndinorarana sekuru vakanditanga ndiri mwana mudiki vakatokura nazvo mukurimemba asi akakanganisika kusesuka chiti ndinotokwira ndege ndichienda kunoona sekuru sekuru vatokura asi tinotoenda kunobuka lodge nasekuru nokuti sekuru vakatakura anzi ndovega ndonzwa kuti ndine murume kana ndine vamwe varume handinzi kuti ndinenge ndine varume ndonzwa kuti ndakarara nemurume kana ndakarara nasekuru nokuti vane zvinhu ziguru. Muchiri kumuziva ndi muchiri kumuziva. Saka ndisekuru futi kavakaita izvi. Ava ndisekuru hanzvadzi yamai, ava ndisekuru baba vamai.
baba vamai zvakaoma. Yakadari Manuela waiziva ka ndisekuru. I think kune vasina kuiona nyaya iyi zvatichaita chakutsvagirai link yacho kuYouTube toidzosa ndokupai link moenda kunoona kuYouTube uko kune vasina kuona nyaya iyi. Kune vakataka kufollowawo manje vanenge vasina kuona nyaya iyi. It was a story yaishoka, it was a shocking story, but takataura panapa nyaya iyoyo. I think tikatsvaga link kumoenda kuYouTube uko monoiona ikoko, handiti maona. Zvakaoma. Right, yes mailunga long time muri sei. Right, pane vamwe vari kuda kufonawo here? Pane vamwe is either une secret yako yaunayo kana kuti chii chiri kunetsa mukati meupenyu hwako. Share with others. You never know, probably your guardian angel is here. Andika your angel Gabriel inobuda muvanhu pamodzi nyaya rako rutonetsa izvozvi kuti usingazivi wotangira papi wodii uchabuda sei. And this is the time for you to come and share. You never know, pamwe munhu ari kukwanisa kudi ari kuda anogona kutokuyambutsa padambudziko raunaro ari mucomment section uko. Mune dzinge makuinga simeli vari wani dzimwe problem dzenyu unorigona kuwana vanhu vantokubatsira mucomment section. Animaona handabho mailunga ndabho. Anzi edmi handizivi kuti ndikakuedha inozoita here zvakanaka Linet. Ndanchiti mufone, ndanchiti muite zvekufona phone, but let me try and aid you to one. Number dzakapinwa idzo. Pane Nigel. Pana Liberty ambonyora comment yekuti inini ndine confession yekuti secret yangu ndiri kuprimary ndairara nevasikana vebasa vese vauya kumba kwedu. Ndakazorara nemusikana anzichi. Hello babes. Halo. Zviri sei? Ndiri right muri sei? Ndiri right. Waita zvakanaka wauya uri mudima. Chii what's going on? Inini nyaya yangu inyaya yangu nevamwe vangu vairara nemurume wangu. Iwe unorevesa ichokwadi. Iwe saka nyaya yakaitika ndeyekuti inini pandakaroorwa handina kuziva kuti murume uyu anga akamborora vamwe vakadzi 2 akaenda. Saka haana kundiudza kuti vakadzi ava vakaenderei. Ndakazozviziva ndazozviona kuti vakadzi ava vakadzingwa nenhau yekuti vamwe nevangu vairara nemwana wavo. Ndo zvakadzingirwa vamwe ava, uyezve ininiwo ndo zvandakatozodzingirwawo pamba ipapo. Iwe wakazvibata sei? Ini mabatiro andakazviita ndeyekuti vakaenda kumuchato nemurume wangu achiti tiri kuenda kumuchato kumwe hanzvadzi yavo. Vaenda kumuchato kuya vakanosara variko murume wangu ndobva adzoka sezvo ndakazvitakura. Saka pavakadzoka ininiwo ndakachiendawo kuti mai vauya vakauya zvekuma around 10 dzemanheru 10 midnight. Ndobva ndatomuka kuti chingakwazisa chinyi kukwazisa vamwe nevangu vaya. Saka murume wangu takaenda tese. Taenda tese vamwe nevangu ndobva vakumura bhurugwa rawo ndiripo vachibva vapfekedza mwana wavo bhurugwa ravo. Vamupfekedza. Iwe uripo? Ndiripo tete. I think yaiva nyaya yekuti pamwe inhau yekuti ndanga ndiri mwana mudiki oro eusere plus zvinhu zvaunonge usingazivi zvinenge zvichiitika. Saka kupfekedza bhurugwa ravo vaida kudii?
saka vamupfekedza bhurugwa ravo iye nawo ndobva asimukawo paanga akagara ndobva anokisawo mai vake. Ndiripo. Iwe mira vakasimuka kakurira bhurugwa ravo. Iye anga asina bhurugwa kuti anopfekedza bhurugwa. Anga ainaro. Saka vakanopfekedza pamusoro petirauzi. Saka apa vaitoita nyaya inoita kunge fani unoziva asi iwe nyaya ineheji here iwe kana kuti wakuti mvura yaubhidziwe. No, it's real. Kumusha kupi dai munin'ina? It's real sisi. Nyaya yakatoitika zvekutoti nanhasi because pawakazonga wakuchindipomera mhosva. Handahla. Saka zvaitika mamuri mupaini, mamuri mukicheni, mubedroom. Aiwa tatitori mubedroom mavo mavanorara because ivo vaiti mwana wangu haarambidzwi kupinda mubedroom mangu mwandorara, anongopinda zvaanoda, endewo iyewo sometimes aitoenda achinorarawo ikoko achiti haunganditadzisi kuti ndonorara mumba mamai vangu. Saka semuroora namai vake wanga usiri kuziva kuti waingoti mwana akunda kunovata maybe pasi mumba mamai vake. Ndanga ndisingazivi. Saka pandakazoona zvese izvi nekuzoona ndo zvakazondivhura manje pfungwa kuti I think iyi ndo nyaya ndo issue itoripo. Because vaitoti inini kana ndikatorara nemurume wangu inini aitotsamwa aitomuka achitopopota paruwanze rwese kutomuka mukadzi mukuru achitowawa. Saka inyaya inongondibata mupenyu hwangu pakuti mafomera akazoita acho kuti kwai akazonga akuchinditi iwewe haufani kugara pano nekuti iwe wakashata uri kundiroya. Ndo zvavakachizoita akazonga akuchizondi accuse manje but ndisina zvandaidini, ndisina zvandaiita. Iwe saka wakagara nguva yakareba zvakadini murume uyu? Handina utombogara, ndakatoti ndichizvara mwana wangu achitoita 2 weeks achibva atondidzinga pamba pavo akati handigari newe. Iyewo nemwana akadzinga zvise nemwana? Akatodzinga akatomuramba. Mwana wacho akamuramba? Vakatomuramba nanhasi notomuchengeta ndini. Haatombobvunzi kana kuti mwana kana kuti chii kana kuti chii? Haabvunzi nekuti ivo mai vakewo vakazomuti handidi kutonzwa kuti unotomboenda kuchitaura nezvemwana zvatopera, iwo zvako narineti zvatopera, saka iwewe wakutokonzentreta nezvangu pano. Kumushande kupi? Kwakwe murume? Kwamutare. Kona zvinhu zvakaitika gore ripi naye munin'ina izvi? Zvakaitika 2018 muna September. Manje apa? Mwana yakura zvakadii? Izvozvizvi mwana akuda kutena 4 years. Uripi iwewe? Ndiri kuBotswana. Wakazinda kuBotswana kutsvaka basa? Mwana anogara namai vangu. Saka naimi vamupfekedza bhurugwa iende kujambira pamusoro pemakumbo amai, mishonga pamusoro pemakumbo amai vake, ndobva tana kutokisa mai vake. Iwe uripo? Ndiripo. Iye mai vakasimuka pawanga akagara, iyewo akasimukawo paanga akagara, ndokusangana pakati ndokukisana. Akati uri kunditarisa inini handitadzi kuda mwana wangu ngekudaiwo inini ndinotoda mwana wangu kudarika iwewe. Iyewo murume wanguwo akati inini hana yangu inorovera mai yangu. Ndo mashoko avakataura. Saka wanga wabvunza here chii chiri kuitika? Handina, ndakanga ndisina kubvunza but akaona zvenekushamisika kwandakaita wobva watotaura izvozvo. Saka ini pawakangotaura izvozvo ndakabva ndangosimukirawo, bva ndangobudawo, bva ndangoasiyawo vari mumba mavo. Ine sandambozviwa zvinhu zvakadai gaizi. Ndatanga kuzviwawo pano kuti mai vanorara nemwana pamberi pako muroora iwe mishonga. Vanorima here? Vane mari here pamba pavo? Havana, vanototamburawo. Saka izvozvi iye murume wako akarora mukadzi? Izvozvizvi haana.
Mukadzi wake ndio mai ane makore mangani? Murume uyu ane 43. Mai ava iyo that means mai ava yava chembereka. Mai ava ane makore mangani? It's about 76. Chembereyo ndiye anovata nayo. Ichokwadi. Iwe une makore mangani muningini? Ini ndine 34. 40 years ne70 something. Saka anotogara namai vake vari vaviri izvozvo haashandi? Vanotogara vari vaviri haashandi. Hapana umwe vana here? Vamwe vana varipo, vana vehanzvadzi dzakewo varipo, but iye ndiye muhombe ipapo. Haana vaning'ina kana chii? Muning'ina anaye 1 ane imba yakewo nemudzimai wake, anotogarawo kurewo somewhere. Asi vachiwirirana namai? Vanowirirana. Saka apa mwanitovatawo futi navo? Ndinoona sekudaro. Ndahla zvo zvairi chembere 74 chero mbuya mai oti kuvafonera kuti haunyari zvino chembere iyoyo shuwa kutoita paramhosva. Asi murume wako anoda kuudziwa iwe naiwe wakakwana. Naiwe uri right mubrain. Anoda kuudzwa kunzi uri right mupfungwa here iwe. Pamwe hatombooni kuipa kwazvo. Ini ndinoona sekuti vanenge vakatomugadzira, because vakadzi 3 vese vanongoenda kangozvara mwana anonzi haabati mwana yeye, haana, unongosimukira nemwana wako ungozvienderawo. Ininiwo pandakazvarawo haana kana kumbobata kana kumbotawo makorokoto kana kuitawo sei. Ndakangozvarawo mwana wangu ndikangozvisimukirawo after 2 weeks vandidzinga pamba pavo, ndikangozvigarirawo. Saka haoni kuipa kwazvo. Mai vake nyakutumbura here kana kuti step mother? Mai vake nyakutobereka, iye ndiye number 4 mumba mavo. Zvazvinotyisa naiwe. Wakagona, wakasimuka, ukafuratira, ukainda. Wanga usagoni kuti ugare pakati pekuti unokombita naamwene parudo rwemwana wavo nemurume wavo. Wakazvigonera kola. Unoziva kuti sometimes zvinoitika mina ndezvekudai. Pamwe patinoenda Mwari vanokutaridza zvinhu zvanga usingafani kuti uone kuti vakuvhure maziso, vakuvhure njere. Kuona kuti wakaita zvekutonzi chinda. Dei wanga usina kunzi ngade ugerepo anditi? Dai ndakatofa. Wokuti waizourayiwa anditi? Havaindiuraya. Wakatogona mwana chengeta zvina basa. Saka mwana namai vako vari kwaMutare koko? Vari kwaMutare. Saka kubhosora uri kushanda paimba? Asi ugere zvakanaka hako pauri papo? Ndakagara hangu zvakanaka, asi nyaya iyoyo inondishungurudza, because vakanga kuti uri muroyi pano, wakashata, vakataura zvakawanda. Aish, zvokuti kana nanhasi ndinoti mai ava ndakavatadzirei, nungohwa mwoyo wangu kapeini kachii. Vakatogona, ufunge vakatokuitira favor chaiyo. Vakagonesa, vakuitira favor. Nokuti dei vanga vasina kutaura mashoko iwayo, dei vanga vasina kudaro, ungadei uripo. Ende waizozvibata zvidhiwe zvakutaura kuti ngadei ndakafa. Pamwe waizourayiwa kana kuti waigona kuzozvibata nemwe nzira isiriyo. Pamwe wozotora danda wovatema iwe wagwadziwa. Unoziva kuti paunosangana nezvimwe zvinhu zvaunenge usingafungidziri, unogona kumboriekta ipapo wozozvifunga kuti ndazviitirei paya. Pamwe waigona kutora kana chiguni chemuti chaiwo ukavapisa. Handi wazviona. Saka vakatokuitira favor, vakatokutuka, vakakuita zvezvizvo, wakazvibvira uri mupenyu nemwana wako, wona wakushanda kuchengeta mwana wako, siya vakadaro. Ichokwadi. Vakatokuti aino kuti zvinokubata zvinokurwadza sometimes, sekuti zvinhu zvawanga usati watarisira ino wanga usingazviexpect. Andowana. But vakatogona ufunge kana uchitaura kuti Mwari makatoita henyu, mwana wangu chipo ndochengeta, hazvina kuipa. As long as ndiri mupenyu chishanda, chashandira mwana wangu. Ava makatogona, Mwari makanditaridza zvandaifanirwa kusaona. Pamwe ndingadei ndakatochererwa pasi. Ichokwadi. Ende zvakaoma munini. Hey. Ndavhunduka. Zviriko zvinhu zvakadai. So iniwo ndaitoto pandaizvihowo ndichikura ndaiti inhema, hakuna zvinhu zvakadaro kuti mai vangarara nemwanawo, but ndakazosangana nazvo. Zviriko.
Sure. Yeah, zvakaoma. Hey, thank you very much Mningina. Anytime you feel like talking, unongondibata kuseri totaura nditi. Okay, thank you. All right, thank you. At least wabvisa zviri pamwoyo pako. Chokwadi. Zvakaoma. Hey. Pakaipa. Guys, muri kuhwa mashure ari kutaugwa pano. Zvakaoma asikani. Right. Pane vamwe here vanoda kushare? Zvakaoma. Daini kuwata nemwana wako unobatirira sei pamwana wako naini? Unobatirira sei pamwana wako? Ndokutokoirira mwana wako. Ndokutokoirira mwana wako naini? Hello, pa secret. Ndiri right uri sei Mningina? Tililane zvangu ndine nyaya inotondinetsa. Taurapo. Taurapo. Ine nyaya yangu yakamira so ndine dambudziko rembereni. First marriage ndikabva ndaimurwa uye ndikutadzimira vasikachadidi saka ndakazongosvika first marriage yangu ndobva ndazonorwa futi imwe marriage ndarohwa imwe marriage futi mberi yaramba ndobva ndasvika pakubva saka izvi zvinamu ndakarohwa futi pane marriage yandanayo ndane 5 years ndiri mumarriage. Saka murume wangu sona wandinaye akaona kuti mbereko yaramba saka friends kumubvunza anobva iwowe usandibvunza nyaya idzi nekuti Kola Mningina imbodira miletizi. Vari kuti havasokudza but ndikutokudza zvakanakisa. Vari kuti havasokudza rizine makai. Uri pakaisa pafoni palaudi? ndakaisa foni palaudi. Hello. Makunzwa here guys. Unoda earphones? Ndina ma-earphones. Right, abvisa palaudi makunzwa here? Makunzwa here? Vakundinzwa here? Hanzi hatisikunzwa. Kuti ndiri kunzwa zviri clear. Hanzi maeko anawo. Right, ndira ndikate ndikufanire futi. Right. Ndira nditrai kumufonera futi panyuwa ndikate. Uye muduri we. Hello, makunzwa. Hello, uri kundinzwa? Ndiri kunzwa. Right, hanzi zvakunzwika. Sisi hanzi ndavelo. Ndavelo ini. Alright, taura. Hanzi yakunzwa. Ndakarorwa first marriage. First marriage yangu ibva mbereko yaramba. First husband yangu inini yaindirova. Vamwe vasingachatondidi almost ndandagarapo 4 years. Ndobva ndabva pafirst marriage. Ndobva ndarorwa second marriage. Second marriage ndobva futi mbereko yanoramba. Ndobva ndagara ndakatomboti aina handichadi zvekuroorwa. Ndobva ndazowana murume wandinaye izvozvizvi. Saka izvozvi futi mbereko yaramba. Mbereko iyi yaramba. Murume wangu wandinawe nawo anondihurira, anoenda anotsvaka magirlfriends. Ndiripo andondiudza ndakumbonotsvaka magirlfriends. Ndikamubvunza kuti ko wai uri kuzviitirei, anokundiudza kuti ndiri kutsvaka vana. Ende murume uyu pandakaroorwa naye anga aine vana vake 3. Saka ini ndisati ndatopinda mumba ndakamuudza ndikati inini hangu ndakambororwa but mbereko iri kundiramba. Saka iye akati no problem, ndine vana vangu.
saka izvi murume anobuda kunze andinotsvaka namagirlfriends kati ini ndikaenda kubasa sometimes anotora girlfriends achitopinza mumba ndomubvunza kuti ko wai inoitirei izvi anobva ataura kuti ini ndiri kutsvaka vana ini ndikuda vana vakawanda ndomuudza kuti ko wai wakambondiudza wani kuti inini ndine vana vangu handisina basa nevana inini ndakakwidza problem yangu isati ndauya kugara newe saka izvozvizvi anotaura kuti iwowe haufaniri kutaura zvese zvobosi ndakaroora kumusha kwenyu tikaita muchato tikaita zvese saka nawo wakuti iwo hauchandidi nekuti iwo waona kuti iwo ndakakuroora ndikapedza kukuroora wakundizoti hauchandidi ndikati inini ndai ndichikuda but iwo zvavakundiitira wakunonditorera magirlfriends uchindihurira kana kuda ndikubvunzewo unobva wanditi siyana nini ndite zvandoda because ndikutsvaka vana ende iwo hauzvari saka ini handogara seri mukadzi asingazvari ndikamuti ko pandakambogara pandisati ndagara newo wakambondiudza wani kuti hazvina basa but nawo wakundiudza kuti regera ndite zvechihure nenyaya yekuti iwo hauzvari inini so inini ndakutoshaura so inini ndoita sei even ndikamboudza mama vangu akanditi mwanangu unonosvikepo uchingotiwo ukaroorwa wobva nekuti varume vari kuti hauna vana varume vari kukuvhurira uyo ari nani nekuti murume uyu haakurovi anokupa everything saka bheta kana wangoona zviri nani zvitori nani kuti ugare nekuti uchabva ipakufuti undoda kuroorwa pamwe unombozama futi zvino pamwe ndinoita mwana ndikati inini nawo inini ndikati ndasiyana neuyu ndinenge ndakuenda hangu kunodii kuzvigarira kana ndakutsvaka ndienda kutsvaka hangu boyfriend yekuti pamwe ndokwanisa kuzoita mwana saka vabereki munoza vabereki kana sometimes vakagashira pfumo vanenge vakuona kunge inini ndindaanzenza here kana kuti inini ndisingadi zvemba zvakutaudza kunge inini ndoda kufanira kunge zvokuti mumba mundagara ndabuda mumba mundagara ndabuda but dambudziko riripo idambudziko rekuti ini handina mwana saka murume haasi kuzvinzwisisa ndakamuudza kuti ko izvi zvina ndatoorwa iri pa5 years akatoita vana vanokwana kusvika kuma4 atori nemumwe mucheche atori nevacheche nawo izvi ane vacheche 2 anenge achingotora vakadzi achingomikisa vakadzi vachisiya vamwe vana vacho votomuiswawo pamba ndichichengeta vozotora kuti vana vaendesa kuna namai vavo saka inini ndinoda kuti vanhu mundibatsire kuti ndobva hangu here mumereji umu even vabereki vangu vachinditi gara ndenda kushaya kuti ndobva sei because vabereki vangu vakundoona kunge inini ndine nzenza no I can kunzwa kuti uri kubatikana nazvo zvinotokurwadza right so muningina handisati ndataura inini ndoda kuti upiwe mazano nevamwe vako handiti kutotaura kudai sokusunungirwa saka ndoda kuti utevere mucomment section handiti vachafona pafone uri uchinzwa mazano asi usati watora mazano achauya akasiyana siyana handiti ndoda kuti utore zvinokuvaka zvisinge kuvaki uzowasiya saka utone chidzime une foni 2 disaine foni 1 dzime 1 foni alright chibva wapinda mucomment section iwo iko zvino manje uteerere vanhu vachifonera panyaya yapo yekunzwa kuti vanoti chii alright thanks munin'ina good luck right guys nyaya mainzwa mwana auya handitika pachena pajekerere inyaya inenge ichitomubata ndataura kuti vane chii chiri kunetsa kana kuti secrets handiti akauya nezviri kunetsa ukaona munhu akufona achitaura zvakadai so nyaya dzakadai kachinze mujolo idzi unotoita stress chaichai kupinda mudepression nadzo saka mwana ari kuti ndosiya here kana kuti ndoita sei nokuti mai vari kuti gara ipapo nokuti iwo hausvari handiti maona ndodii rega itinzwe right kola hello hello makadini ndiri right uri sei Nafara, glad to hear you are feeling much better. Thank you, my sister. Yes. Yes, that's a collaborator in the Mexican school. Because the child kana chikundi chekuti murume akamugamuchira ari zvaari but azomuchinjira aamumba and that is a red flag for them because munhu anokugamuchira uri zvauri and then otanga kuitsa zvinhu just because aona kuti une issue. For me, and the one is really right. And I think what she should say in that situation was number one, money are penevana, and I think we put money at Mugira. And Akarambaka Shintira are in that situation is going to depress her even more. She should choose peace over Kugara in that situation.
hapana anoda kukurudzira mumwe munhu kuti abude musituation yaari, but from the way she's explaining it, it's not worth it because zvichangomuviringidza even more. She deserves better. She's better off without that man. Because murume uyu haana basa naye. Because danga ane basa naye asingoita half of the things that he's doing. Right. Because munhu anoda munhu haaiti zvinhu zvakadai. Amen. Ndizvo zviro zvandinoda ngotaura kumweni. Thank you so much. Thank you so much, Nina. God bless I you. love you. Thank you, my Bye. sister. Love you too. Mama. Thank you. Right. Hanzi na first caller siya. Murume uyu akudi. Dei aikuda. Haakuitiri zvinhu zvakadai pamberi pako. Chekutanga akakuudza kuti ndinokuda wakadaro. Wamuudza dambudziko rako. Akuzokuchinjira wave mumba. Hanzi itori red flag hombe. Ende zvechokwadi it's a red flag. Yemunhu wekuti anokupinza mumba achikubhilivhisa. Wave mumba okuchinjira. Akuita zvinhu zvisizvo. Iye zvina kushungurudza uri mumba. Nenyaya yekuti chandiri kutoona ari kukusha iscapegoat yakushandisa iyi. Yekuti uyu murume uyu hachadi kola. Hachadi munin'ina wedu. Saka kungoya nemaexcuse kuti uyu abude ega mumba. Zvokuti kune vana vakafa munin'ina wangu. Vachinzi nana mai gara ipapo. Osvika pakuzourayiwa ari muabusive marriage. Achinzi gara ndozvinoita imba. Gara ndozvinoita imba kusvika azofa. Saka wanzwa wokutanga uyo zvakwauri kutora zvinovaka kana zvisingavaki. Halo kola pachirongwa. Hello, yes, SIS MELLY. Yes, muri sei vamai? Ndiri right zvangu. SIS MELLY, ndautanga ndambobatsira kola abva mukutaura uye ndozotaura nyaya yangu. Kola ngaabuda asisirumba akarambwa kudhara kola. Kozi kana munhu achienda achinoita vana kunze achiuyisa futi vana pamba kureva kuti ari kutokudza kutoti ibva pano. Vabereki vanosvika pakuti mwana ngaabve pamereji ava chirema kana kuti ava nesamthi kana chirwere. Saka kola ngaaite move out kana vabereki vachimuudza kuti gara nokuti vakaroorerwa. Vabereki vatori wrong, ngaatsvake zvimwe anogona kutozvishandira upenyu hwake ukatoenda kumberi. Ndauda kupinda munyaya yangu. Right, handei. Inini SIS MELLY ndakaroorwawo. Ndikagara 6 years ndisina mwana. Murume akatanga kuhura SIS MELLY nehama chaidzo chaidzo. Hama dzake? But ndaitombozviramba asi ndakazoona zvifa kuti zvinhu zvokutoitika izvi. Ndakuzvibatawo ndega. Asi chandakazongoita SIS MELLY pa6 years idzi mungoziva kuti munhu anopiwa mhosva achinzi hausi kuzvara ndiwo mukadzi kazhinji. Ndakatanga kubatikana. Asi ndakazoona kuti no, regai ndiri ndibude. Ndobva ndabuda SIS MELLY. But ndabuda ndakarwadziwa because imba yangu ndaiida. Chinhu chakaita kuti ndibude ndakati handidi kumuhurira ndiri mumba make, but ndoda kumuona kuti ndini here ndisingavhari because kwese kwataienda kumadhokota zvainzi chii muchaita mwana. Saka ndakabva ndazoita mwana wangu SIS MELLY. Ndakaita nhumbu ndichangobva pamurume uyu. Ndaita nhumbu yandakaita SIS MELLY. Iye akabva ati ndeyake. Patenda izviziva kuti haisi yake. Ndobva atoti mukadzi wangu dzoka kumba titaurirana. Ndobva ndadzokera. Saka munhu anga anditisa nhumbu aizviziva kuti nhumbu ndeyani? Ndeyake. Ende haana kutombwe SIS MELLY. I hate to laugh. Saka zvakaitika SIS MELLY ndadzokera. Ndakabva ndava nekainterest yekuti saka ndinotozvara saka nditarisa makore angu SIS MELLY. Ndakabva ndaona kuti nemakore angu sevanhu vechikadzi pane period yekuti unokwanisa kuzoti ndinoriritira mhuri. Ndakabva ndangozvudza ndikati mwana akangoita 9 months ndakutoita mumwe ikokuya kwaakabva ufu. Makuna nore ichiro pamba. Ndisara nevana pamba indichinda chinotora chete hatiri kuti ndevako. Saka mwana akabva ati pa6 months. Ndopandakabva ndaita sei? Ndakabva
ndaita nhumbu ndoita nhumbu ndakaita sinenge ndisina kuzviona but ndakazoenda kuchipatara manje ini ndindandaane problem manje nandakurwadziwa nemusana. Saka wanga wakurova dhabhu wanga uchiziva kukosha. Saka parudo apapa parudo paifamba sei manje? Kumba kundaipretenda but ndaitopa uko kunobva vana uko ndokwawaida. Ndokwandaida because anditi akatondiratidza kuti nditori right ndinotozvara but uku kwamanje kwandiri uku vari kutondipomedzera kuti handizvarine ndichitukwa sei but vakazonyara manje voona kuti ndane chii. Saka hama dzekumurume kwaugere izvozvo vari kuti vana ndevavo. Vari kutoti vana ndevo vari kutodedzwa vachitodedzwa nemutupo mamoyo. Kola haya une zvivindi. Saka asi pakugona pamubhedha ndiani wevana kana kuti wakoyo? Smell uyu wekunze anogona wokushe. Saka apa wakadzokereya? Ndakatongodzoka zvokuti uyu wekunze haanambofera amboroora handiti ende aiti kuda zvekundiroora zvake asi murume ndakanga ndikarambira murume kuti ndisadzokera aizodza kuti ndava neuyu aitozosvika pakuti anoisi kunokwanenge ndaenda simeli. Saka inini sekuti mimba haina kutora time kuti ibate nemukumunhu uyu. Saka uyu akafundzira kuti kugara kwandaita kumba kwedu inha yekuti ndakatobva ndiine chi ndiine nhumbu. Sisimeli pandakaita nhumbu yechisimeli ndaitirwa twese ndakagara. Ndakagara kutandavara sisimeli. Saka ndoda kungoti hangu kuna kola uka angagona zvake kuti ndiri pamurume kugara sita but akatibudiswa kudhara. Saka iwe ngatimboenda kune yako iyi. Iwewe uri kuti secret icharamba yakadaro? Sisimeli secret iyi handitomboitauri secret iyi handizvitauri sisimeli. Hapagoni kuzoita here chemical incident yekuti zvinogona kuzobuda kuti vana vasati ukazouraiwa kona because idanger kai. Idanger sisimeli but kuuraiwa handirambe zvinhu zvinotoitika zvinhu zvinotowanda kuti munhu anogona panogona kuzoita ndiri yakadaro. Ini ndaitofungira pamwana anogona kurwara mwana akarwara. Exactly. But uyu manje muridzi wevana ndezvichinzinini haoni vana vake kana kuti handina communication naye zvainetsa zvaigona kuti pakuti vana varware but anototi kana uyu asipo atoenda kubasa zvezviya indogona kutongobuda nevana ndichitoita sinenge ndotofamba kutoenda kumashops ndotomuona otoona vana. Right. Ini handisi kuzviramba ndikuda kuti ndigara ndakangokugadzirira handika kunina wangu kuda kuti ndikugadzirira chite kuti zvikazoitika kana kuti kuri kuti hazvina kuitikawo bhoko zvikazoitika ugare wakaziva unoziva kuti zvinogona kuita kuti iye baba vevana uchu anogona kungofuma one day akauya kuti ndoda vana vangu kutokublackmaila nevana ivavo zvinoitika unozodii. Akangoti ndikuda vana vangu aiwa ndo basa ratinashe mugabe uya. Eheka that means kana mafunda katinashe mugabe inini neuyu sisimeli tinoitoziva kuti vana ndevake handiti ende iye haatomboichinhabidze kuti arangada kuti anoizive kuti kana kundikuvadza kana kuita sei because aziva kuti vana ndevake. Inini chandinotongoita ndechokudza murume wavo ndinaye mumba kuti aiwa vana handiri kuti ndevako iwe uri kuti vana ndevako saka handei kuma-DNA test kuma-DNA konobuda kakuchinzi vana havasi vake waugere naye mumba murume wako zozodii. Ndobva ndaenda kumudzi wevana. Unofa kuti muri mudzi wevana achakugamuchira iwe uchibuda mumba memwe murume? Anondida sisimeli. Ndina wangu maivekani rega ndikudze mumwe wangu chirega ndikutaurire chokwadi rega ndikuudze ari kukuda nekuti uri pamurume wanzwa musi waunobuda hapana chahaana sapoti anokupa haana chikafu chaanotenga haana bhurugwa anokutengera kana sipo musi waunonzi warambwa kona udzoke pano chisimeni zvandaka kuzoti anondida ndiri kudiwa anobva atora nekadhi rakandipa ramesi rinopindura mari anogori bloka zvapera anogori bloka kona munhu wangu anogori bloka hapana kutengera zvakanaka panyaya yako iyi kona
Simeli kana zvangu itsika gatinotangira ipapo. Isimeli ndakatukwa sisimeli ndinonzi kutukwa ivi ndaitukwa ini sadzera rimedzeki iri sisimeli. Ndozviziva kuti kutukwa kuno unenge uchitukwa zvinorwadza nevanhu vefamily vanenge uchiti hama dzako but wone zvazvinoita manje zvakudai zvazvinoita ndezvekuti manje ka haya hauri gamba kona hauri gamba saka hauri gamba kana uchiwa uchinzwa kunyora zvinouraisa vakadzi this is one of the cases idzi. This is one of the cases. Simeli musandichichidzira ndichida kutoita umweni. Unoita mumana? Ndoda toite foka. Handa uchira? Handa tete? Simeli ndikaita hangu vana vangu fo vachazondichengeta mangwani. Kola ina ndisikuramba kuita vana chero 6 nemurume wako uyu anokushandisa uyu. Asi dai zvaigona Kola, dai zvaigona ka chibuda ko pane uchakapa excuse murambi unoitira vana vako kushoko. Unofa Kola? Unofa? Alright, Simeli ndichatsvaga kuti ndoita sei kuti ndibude. Kubuda ko ndikuona kuti ndimwe dzako zvokuti beliefs asi kubuda ubudi. Kubuda kuti beliefs. Kuti ndichatsvaga zvekuti ndibude. But iwe unyaza chokwadi metsoro dzako wakatodzironga udhara. But isusu hatisi msituation yako ka. Hatisi msituation yako. Tiri kunze tisinokwanisa kuza chokwadi nekutoona zvausikakwanisa zvausiku panguva ino because you are blinded nerudo rwomurume uyu. Handika apa pauri apa wakarwadziswa nekutukwa saka you want to revenge. You've got that sense of revenge yauri kuita saka kwauri ya satisfied nezviri kuitika. And saka kana kuti vana ava chiri kuitika chekuona varubedzwa kunzima moyo. Handi pamwe ivo ndivana bofu vana chera unofunga tive rudzi rwacho vachinzi everyday achinzi mamoyo iye ari dhiwe kana chera murudzi rwake runovhuma vanongodedzwa kunzi mamoyo baba vavo vanoirawo moyo. Baba vanoirawo moyo. Dezi Simeli yes ndikuzvinzwisa kuti ndakatadza kuti ndine vana vesiri vefamba apa ndiri mumusha mevanhu ka but iye dei anga ine respect Simeli handihurire ndichiona nehama kuti hama yekure yepadhuze. Wazvona zvandataura zvakona kuti uri kuda revenge apa kwauri wagarira kuti you are revenging you handiwaona but chandiri kutyira ndikusunzukisa zvakutaura munhu wangu believe me ini ndakutotyira upenyu hwako nevana vako nokuti huona ka pakaita mistake yekuti zvabuda uri kunzwa anouraya vana vako agouraya iwewe because ukutaura kuti vana 4 varikuda kuti handiti agoti ndakachengeta vana 4 plus iwewe agofunga kuti hama dzangu dzichati chii nyika ichati kudii anokuraya ine sini vana vako ndizva ini ndikutongofungira zvekumberi zvausiri kuona iwewe panguva ino kuti inini ndiri pamba kuti tiri tese pamba 1 handiti but zviri zvokuti kuchengeta kuita seinini Simeli ndinozvishandira vana kuti mari yekuti vanhu vanopfeka kana kuti vana hembe dzinotengwa kupi kana hembe dzinongouya dzevana dzakatengwa saka atombotengeri vana chikafu kana hembe chanotenga kutenga chikafu ka ndezvekuti like iri weekend kabuda wakauya wakabata December beside that kuti kwanzi ndinotomboudza kuti grocery ndatenga mumba. Hey, right, Kola, this is another question ndoda kubvunza. Chikomba chako ichi chine mukadzi here? Ana. Right. Akafuma akarora mangwana. How are you going to feel? Because achada kuzorora umu wake mukadzi. Yes, it's not a problem. Simeli, hazvinakana problem. Kola muri kutaura bhosa zvaitika. Asi zvaitika. Remember kuti munodanana naye uchi. Ndive bai vana vako wawakatarisira kuti uyu akakudzinga unoenda ku. Andozviona. Ndizvo wakatarisira iwewe. Ende uri kutaura ende wataridza kuti unomuda because uyu anonyatsa kukoira kwazvo pamubhedha. Udarika mume kumba. Ozofuma mangwana pachinzi pauya mumwe mukadzi. Wodi. No, Simeli, kana akaroora munozwa kuti chaanongofanira kungoita ndechekutaura chokwadi kuti ani vana vangu vandakaita. Kola, munin'ina. Oudza mukadzi kuti ndine vana vangu vandakaita nemukadzi womunhu. Vari kugara mukadzi unogara nemurume wake. Do you think mukadzi iye will keep quiet? Secret iyoyo.
handionise kuti SIS-MELLY zvingabuda kuti mukurume angataura kuti kwai ndakaita muvana nemukadzi wemunhu handimboonise kuti zvinobuda izvo. Mukadzi ida kuziva kuti vana varipika. Ndoda kuona vana vangu. Vevako. Mbuya vacho kwamai vemukadzi. Kona. SIS-MELLY hazvitaurike izvozvo SIS-MELLY. I know kuti hazvitauriki. But ndati inini wadi kuchingobuda hako. Muchingoita kana kutongobuda wabuda womudza kuti aiwa vasana wako. Handichambotirai SIS-MELLY because iye izvezvi kutaura kudaika akatobudawo akatoenda out but out akatoenda nebasa akatoenda nehama kwete hama yekuti muti kwai muzukuru ari nani muzukuru arara nemuzukuru zviri nani than hama iyi andiri kutaura nezvavo. Ndatoona mutori mucomment section mutori ne-one of the relative ndavaona varimo dzake. Saka vachikudzwa kuti uone mwana siwepo zvinofamba sei? Kwete mwana iti vana SIS-MELLY iti vana. Saka vanohwa sei vachikuona mukono voice rangu kapa? I don't care kuva voice rangu handitomborina basa nazvo SIS-MELLY vakaziva voice rangu handitomborina basa nazvo vanotozviziva kuti hama yavo inorara nehama dzakatombobayana uchibayanira naizvo zvokubayanira nahama. Hama ezini chii? Sisi vake kana kuti chii? Vana vana vani? Vana vake kwaari vana vake because vana vebrother yake. Akurara nevana vemukoma wake? Panoenda kumatrip ebasa anotoenda navo. Anotoenda ne-one of them. Iyi ndoinonzi ntengumendi kuti inangu zveuyu hure uyu murume wako wematraki uyu ndishofeka. Zvashofeka hangu handina basa nazvo. Nditovhundukira vana ava ndovandi kutovhundukira. Aiwa SIS-MELLY kubuda hangu ndinogona kubuda because vana ini hangu vana vangu ndochida kuti vave safe ndogona kubuda SIS-MELLY. Fungira vana vako muningi wangu. Fungira muningi vana vako first. Iwe wako kana ukafa zvina basa katoti iwe ndiwadi wakatamba chesi dzacho. But vana apa fungira vana. Imi murume wakola moti haiti murume wako iwe kola iwewe haiti zvemarituals here sei asingazvari 1 2 sei achiita nehama dzake. Izvo zvamuno kutotaura izvozvo SIS-MELLY zvakatombotaurwa nemwe hama yange yakatomboya pachirongwa chenyu akapaita umwe munhu akambotaura izvozvo anga asingarare nemukadzi wake hamene zvaaita kwanina chita zvinenge zviri kunetsana kuti zverudo. Saka nditori ne-one of my aunt akatoya kuenda mukuenda 7 vaibvunzwa vachida kuti vabatsirike nenyaya yangu zvishiva zvimwe zvinotofungurudza kuti aitasiwo kuti pendu kwachona nevanhu aichirara navo avaiti vana havo ende pakurara kwachona anotorwara. Kurara nemunhu anorwara sei? Andafari anogona kutoita 2-3 days ipapo paanti anenge akuda kudai so paanotodzoka nokuti anogona kuita 2-3 asingafamba achiti ndikurwadziwa ndakaneta ndikurwadziwa but anenge akatozvipa masaidhi ake mabhora. Ane mari here zvekudaro? atori nemari munhu anozikamwa SIS-MELLY anoshanda muhurumende government. Watozikamwa nemari? Wabva kuti tanda yangu nyatsokurova because kuti kola kuti inini ndinayo SIS-MELLY don't worry kana futi ndingatomutanga. Chete kuti wadla bhonzo unenge uchitemba chii kuti hura yako yakakura kwana wakumedza bhonzo unotemba kuti hura yako rakakura. Ndakamboshingirira ndaichema SIS-MELLY ndaichema ndichirara panze muchigubhu chinorara imbwa SIS-MELLY munhu achipinda mumba nemwana achibvisa pamubhedha pawakarara SIS-MELLY ndopandakambotorwa nabereki ndasara musoro SIS-MELLY ndikasvika pandakavabereki vakati imboya umbozorora. Asi varume nemanakiro wakaita wanero murume anenge achide ishu achinotsvaka mukadzi. SIS-MELLY musataura kudaro SIS-MELLY vakadzi ndivarume ndo zvavari SIS-MELLY.
rando secret yako iwe sisimile. Secret yako asi ndongoti Kola, good luck. Good luck, Kola, and I'm just hoping that you make a good decision, Pamela, whatever that you are going to decide to do. Phone yako yakubreaka chanzi. Phone yako yakubreaka chanzi wati? Ndogara kudhuze nekwamunogara sisimile. All right. Chakufonera one of the days ndosangana nemi ndokuexplainera nyaya yangu. Undifonere ndingira tisangane. Dawana yakuti bharu unoziva yabharuka. Asi whatever that you are going to decide to do, Kola, wish you the best and think thoroughly about whatever decision move uchaita. Nyatsofungisisa nezvazvo chinenge chizongondibata. All right, sharp mfana sharp. Hey, vanhu vakatakura vedu we. Hello, Kola. Hello. Kola, hello. Hello. Yes, takunzwa manje. Uri sei Kola? Ndiri right hangu sisimele muri sei? Ndiri right. Ini ndine yangu nyaya. But nyaya yangu yakati rebei. Ndichazama kuikata. All right. Inini ndaigara kuZimbabwe. Ndetova musikana, I think ndetove 21 years. Ndobva ndadanwa nasekuru wangu kuuya kuSouth Africa nzvadzi yamai vangu. Ndakauya uri musi wa14 April. Ndagara nasekuru vangu vangwa nemukadzi wavo. Ndonga ndakangogara zve1 week. Ndobva gogo vaivatanga kundiita rafu apa handandisingashandi ndekungoti vandidedzera basa. Ati ndasvika kuno vakanditi takudedzera kuti uputotitsara nagogo wako inini inoshanda night. Sekura. Tagara. Pasina 2 weeks kune mamudzi atotanga kuchinja mupamuya vanhu vakurovana pachavo vari true. Ndikati what's wrong ndobva ndanyarara. Pasina nguva ndobva vanditi takuwanira basa rekuruka musoro apo ndandisingatozivikanwa kuruka freehand. Ndobva ndanosiyiwa kusaloni kuya pati mumba mama toone mamudzi aiitwa. Saka rimwe zuva nguva manheru vanhu ndokubva vanetsana paya vanhu kurovana. Ndakagara ndirimo vakarovana pamberi pangu. Ndokubva mbuya vaya ndokubva vabuda bva vaenda kwasisi vavo. Vaenda kwasisi vavo ndopakauya kuzotongwa nyaya ukanzi ini handati ndaiziva kuti ndo nyaya dzadziripo. Mbuya vaya ndopavakati muzukuru wako pano haapagari nokuti wakadzinga munin'ina wangu wandaigara naye panapa nokuti waita nemupanzwa. Saka muzukuru wako ndakatomutorera zvokuti ndaida unoti achapagara here. Kubva ipapo mumba imomo musingagarike ndandisingasweri pamba isi watokadzoka waisvona mune nyaya ndiwo wazodai. Kusvika sekuru wangu wakupanduka zvezvokuti vaiti everyday vanongouya vachingonzwa macomplaints vakazvipedzisira vakuteerera macomplaints aya manya. Saka sekuru wangu wakupota vachindirova everyday ndairohwa musoro. Sekuru hanzvadzi yamai vangu vanga kuchipanduka kuchirova iwewe. Zvo zvezvokuti munhu anenge akuteerera mukadzi wake everyday anenge akungonzi macomplaints. Saka anenge akuteerera zvaakutaurwa manje. Saka mazuva iyayo unongoziva kana uchangosvika panzvimbo tukomana haturege kusvika mudhuze mako. Saka mazuva ina ndatone munhu wandanda kutodanana nayo. Ndobva musi wesekuru vakandirova dzadzitori kumaraundi 12 vakatoita zvokuti unondinwira doro chaizvo zvekuti vabvise nyadzi. Vavaya vakandimutsa zvikanzi iwewe nekuti nezuro wacho tasara tiri tuna gogo vakasara vakanetsana neni vakandisvika pakundudza mushoko kuti unoda kurara nasekuru vako iwewe. Saka kubva ipapo ndakabva ndakuona kuti panapa pachaita sei hapachagariki. Apo hauna unoziva muno mujoni, hauna kana mari yekuenda kumba, hauna kana waundomboudza. Saka ndopandakazosvika kugara nemukomana uya
wandakanga ndawana. Ndagara nemukomana uya. Sekuru vaya futi ndobva vandifolowa kumba kwekuya vakusvika vachiudza mukomana uye yeye munhu yaagarike naye, yeye uchamuona zvaanenge achiita. Saka kumba kuye kwekwana ndakugara nemurume ndakanatanga futi kurohwa. Ndakatanga kurohwa ndine nhumbi ne1 month. Svika ndizvare mwana ndichingorohwa chete. Ndadaro vamwene vangu vakazouya ndikatofunga kuti pamwe zvinhu zvapa nemunhu mukuru zvinhu zvichaita nani zvakabva zvatowedzera. Because amwene vangu tatisingawirirane panhau yekuti vakanga vasingadi kuti ndironge nemwana wavo. Mwana iti anga ari baby mama wekuti zvese zvataurwa namai vake everything is okay. Nyangwe ukamuudza zvine musoro kuti aiwa panapa dai so anga asingazviteereri, asi zvikabuda muromo mamai vake aibva atozviita, asi zvinhu zvawamboita sei zvawambomuudza. Saka ndichisvika mumusha mavo vakandiudza, vakagara neni pasi vakati usatombofunga hako zvokubata mushonga wekudyisa mwana wangu ndakapedza naye kudhara. Saka ndakararama mumereji yekurohwa, ndairohwa kuchinyatsonzwa kuti panapa ndarohwa. Saka zvandakazoita ndakazoti panapa ndingafire panapa. Ndo anga ari mazuva ezinophobia 2014. Xenophobia yainetsa mazuva acho aya. Ndobva ndakatongotaura nditango zvekutamba ndikati noni haundoda kuenda kumba. Zvikanzi kana uchida kuenda kumba unosiya mwana wozviendera kumba kwenyu, wosiya mwana wangu. Apo mwana anga achitori mudiki, anga asati ambosvika kana 2 years. Saka zvandakazoita manje ndezvekuti ndakazoti aenda kubasa ndobva ndangofonera mai vangu ndikati nezvemurume wangu handichadi. Ndashingirira mhosva dzacho dzandikuroverwa dzimwe handidzizivi. Mai vangu vakati saka une mari here? Ndikati handina. Mari ikatumirwa kubva kuZimbabwe kuuya kuno. Ndikakwira bhazi ndikaenda kuZimbabwe. Ndakatoita zvekutiza asipo, ndakangobuda ndokutongosiya mumba makashama ndobva ndatoenda kuZimbabwe. Saka ndikazvifunga zvandakaitirwa nasekuru vangu handigoni kuvaregerera. Iye hanzvadzi yamai vangu chaiyo chaiyo, asi handigoni kuvaregerera, handigoni. Ndakutadza kuvaregerera. Saka waenda kuZimbabwe ukazonosiya mwana wakadzoka? Ndaenda kuZimbabwe, ndakatozombogara kuZimbabwe. Ndobva ndazouya kuno kunobva ndatsvaga basa ndobva ndatanga kushanda. Saka baba vemwana zvikadii? Handitotauri navo, havatochengeti mwana asi vari muno muSouth Africa. Saka sekuru havarimo muno nemukadzi wavo here? Vari muno. Havatotauri newe? Handitotauriwo navo, handitorina nhamba dzavo, asi nechingonzwa vanenge vachingotaura nezvangu. Kabenzi vanenge vachingondidhika, handizivi kuti mhosva yangu ndeye, asi patoo nealmost 9 years ndabva kumba kwavo. Kombuya? Handitotauri navo. Patandiwa kushandirako zvakanaka chisera navo zvakadaro. Saka ivo sekuru vako havatauri namai vako here zvavanisisi vavo? Vanotaura asi kunyatsowirirana kwacho kwakunetsa. Kutowirirana kwavo kwacho kwakutonetsa nenhau yekuti ivo vanenge vachito hamudi mukadzi wangu. Mai vachiti wakadzingwa mwana wangu? Mama havapinze idzodzo nyaya. But ndikutosha kuti nyaya dzekuzosvika pakunzi havadi mukadzi wavo dzakatangira papi, ina handizodzizivi zvangu nokuti inini handitauri nezvasekuru ende handina nguva yekutombotaurawo nezvavo pavanhu. Because hatitowirirani. No, but the truth of the matter is, Shaman, you don't need sekuru vako apa upenyu hwako. Utori nepeace handiti izvo zvivasipo. Ukutorarama zvakanaka. Aiwa, ndakatodai nditori right. Exactly. So the sekuru is one of the people vasingato need right now, especially kana vakaita zvavakutaura kuti vakakuitira izvi. Let him live his life nemukadzi wako vari ikoko. Chandoziva kuti upenyu ivhiri munyikino wasvidzwa. Mangwana rotenderera vachifunga kuti ndo yakapfekeka. Unofuma mangwana wakanonga bhegi rekeshi, kana kufuma mangwana wakaroorwa zvinotyisa, votanga kutambura ivo zvobva zvati ngondo zvese, handika vakuda rubatsiro rwako wakutsvaka. Saka kwaiko zvino you are okay without them. Vasiye vari ikoko, handi iwo uchita unoita ikoko, handiona. Asi
if you want to forgive, don't talk to them, just pray about it and forgive uri kwauri koko. Panzwa, nokuti sometimes forgiveness atitiri vanhu vakatadzira tinoitira it's for our own good. Tinozviitira isusu pachedu kuti usafambe wakaremedzwa nebhedheni yomwe munhu kana mutoro umwe munhu kuti wamba nezibundu rekuti ndovenga nhinda handigoni kumuregerera. Andiwaona unozviitira for your own good kuti iwe urerukirwe uudzwe uri free. Handiti unofunga kuti ivo pachavo hazvisi kutovanetsesa musamo zvinotombovamba chapadisa vachitamba chikutora sarako pamuromo pavo, but chisiyana navo vakatodaro let them live their own lives. Iwo rama upenyu hwako kana nguva yakwana uchaona matembus achinja. Netikasisimirii ndechekuti vakaita time vasina kuenda kumusha. Handiti indakakurira kumusha kwamai vangu. Vaenda kumusha kuna gogo vanga variko ndobva vasvika bva vatenga kutaura bit pamusoro pangu. Saka vanhu vavaiudza vanhu vandakakura navo vanondizira zvandiri. Saka ini ndaitova kuHarare ndobva ndafonerwa zvikanzi kana uine mari uya kumusha. Sekuru vangu vatodzoka kuno. Ndopandakasvika ndikanzwa kuti vanga vainditaura ndigogo manje vaitaura vaiudza vamwe gogo. Gogo ndipo vakatanga kundiudza vakati gogo vako vakatotaura kuti handisisina mufaro mumba mangu kubva pakauya musikana yeyu panapa aitoda zvokudanana sekuru vake, but zvinhu zvazvo no more than 5-6 days zvatoitika. Hazvina basa kuona. People always talk. Ndosaka ndati serema zvako ichita zvauri kuita uchazotudza pamberi apo kuti ndadzoka nenyaya yekuti ndikudze zvakasika upenyu hwasekuru vangu nambuya vaya kacha kutaura chiri chokwadi. Zvinhu zvakati ngondogondo vako ndifanira vachinditsvaka ndodii kwaiko zvino let them talk. Vanhu vanotaura haungasitopi vanhu kutaura. Ndofunga unozviziva izvo kuti people they talk. Matebhus anogona kungochinja zveshuwa paupenyu ndozvazvinoita. Saka zvinoya okay wakatodaro shandira mwana wako, chengeta mwana wako namai vako. Zvambuya nasekuru zvika havana kana basa vasiye vaite vari kuita. Chero vakakunyeya chero vakati ndakatomona akabata garo remunhu achidya achibva kumakuva ingoti ndikoko oiginova vakutsvaga pamuromo. Usavape izvozvo. Don't give them what they are looking for. Iweta life yako. Amaita basa SIS MELLY. Alright munina pakanaka ne? Alright. Sharp. Right. Ndakutora call kupesira guys. I'm taking the last caller. Mangwana tukuinda kupati kwa kucoach kuJoburg kwa hanzvadzi yaya. Andika saka dza 11 manje. Dza 11 toda kuti tigofamba tisina hope muroad. Gaitimbo fonera kupesira ngwa chifona. SIS MELLY. Hello caller. Sorry ndapa pane munhu. Muri sei caller? Ndiri right zvangu SIS MELLY. Inini hangu ndanga ndichida kuadvisa caller ambofona achiti iye ari mu-abusive relationship. Unoziva kuti vakadzi tinojairira abuse for no reason. Inini right now inini I'm 28. SIS MELLY ndanga ndakaroorwa. Handiti ndakaroorwa ndine mwana wangu 1 wana ndakambomitiswa before. So pandikazoroorwa ndakaroorwa ndine mwana 1. Ndobva ndazoita mwana wechi2 ndiri pamarriage iyoyo. Baba vaya SIS MELLY, he's one of masoja matop notch muZimbabwe muya. Asi aiti akauya kumba anenge akadhakwa akapera. Okuudza how useless you are. Okuudza how much hausina chikoro. Okutuka okushora. Ovata pambedha oisvika pakuita wet SIS MELLY. Kurakidza kuti you are just a housewife uri useless. Ndakagara that relationship for 5 years. Ndichisangana nezvinhu zvinorwadza zvakadaro. Ukaudza hama dzake aikudza kuti enda kumakuva unoudza mai vangu. Vanhu vauri kuudza vari useless. Ndakasvika pastage yokuti kana pamira chaipoka ndaitotya nokutozvitarisa nokuti ndaizvona ndiri useless. Saka pemurume akandidestroya kusvikira
even mwana wangu firstborn anga kuzviona kuti mama is stressed akufoira kuchikoro. It was so bad. And chinhu chinondirwadza akazoenda my last days akaenda for a workshop out of the country. Aenda ikoko ndakafremerwa zvikanzi ndachida kurara neshamwari yake. Aona kuti nyaya yaramba kubata, akabva ikoko kwaanga ari, angaenda kuChina. Akabva ikoko akati achidzoka, I think ava mai vanga akudana navo vanga vagara vari mupenyu wake. I don't know, but I suspect kuti vanga vari mupenyu wake. SIS MELLY ndakamuka in 3 days. Nyaya yona nhasi inondirwadza because ndakamuka in 3 days ndiri muICU ndichinzi ndakushaya kucommita suicide. Ende chikafu chandikadya ndidhera ndikadya chikafu, ndakadya chikafu naye tiri tumba vana vari kuchikoro. But I woke up 3 days later ndiri muICU kuClaybank kugweru. Baba vangu vakasvika kuchipatara vakati mwana wanga she's still holding surname yangu. Ndokutora mwana wangu ndanisati ndachinja surname. Akanetsa pachipatara akati mukadzi wangu, baba wangu akati mwana wangu. I'm taking my daughter. Ndakaita kubviswa pamarriage like that. SIS MELLY ndapera kuti pakashanda Mwari, and by then ndaiyamwisa kuti dai ndakayamwisa mwana wangu ndabva kudya that poison pamwe dai izvi mwana wangu akafa. But just because of the shame yekuti ndogara marriage family isati chii, because ndakamboluza another marriage, izvezvizvi ndobuda futi nei marriage, ndaingoshingirira ndichingoti ndichasekesa mai vavo kandi ndikuzviuraya. Izvezvizvi akandiona last year, because after tasiyana takagara 5 years asina kumondiona futi. Akandiona last year, he was shocked. Ndakuzvishandira aingoona achitumira zvinhu zvemwana asingazivi kuti inini life yandikurarama yakaita sei. He was shocked kutondiona kuti garo rabuda ndatsvukira. Hanzi izvo nyaya yako yakambobuda newspaper here? Haina, yakavharwa nyaya iyoyo. Yakavharwa nyaya iyoyo. Kumasodza vanhu poison sei? Ane renki, atori nerenki masoja itori pamusoro munhu uwowo. Saka paikamboda kuenderwa kukoti mumwe munhu akadzivisa baba wangu. Mati? Mati hasi vipi yariva? Aiwa, because munhu akatoudza baba vangu akati no, musaiendere kukoti because munogona kukwadzisa mwana. As long as mwana ari mupenyu ngaabve muZimbabwe aende somewhere. Ndokuuya kwandikaita kuSouth Africa ino. Kuzodzokera kuZimbabwe last year kwakutodzokera for the first time after the incident. But in life, vakadzi ngatisagare mumarelationship ari abusive all because vanhu vachati chii. Unofa ukasiya vana vako. Unofa vana kana tsitsi. Kana afunga zvake zvaafunga anokuuraya akaenda zvikashaya trace for what? Izvezvizvi I'm living life yangu ndichiona 2 cents yangu iyo ichitengera vana vangu, ndikafunga kuzvitengera chandozvitengera ndini, but I'm proud of myself because ndakabuda mu that relationship. I picked myself up. Ndakwanisa kugeza ndomirawo pamira ndotoona kuti zvakatori negaro nhai vedu ndizvozvo. Zvandikatotsukira nhai vedu. Saka inini hangu what I can just urge munhu ukaona kuti this is abusive, whether emotional whether physical, buda if possible. Hapana chinhu chinoshamisa, hapana chinhu chinonyadzisa. Marriage is not an achievement, it's a blessing. Yeah, true.
kana Mwari akublessa tozvitenda asi usazvitori seachievement. Ndo zvega zvandasida kungotaura zvangu. Yeah, thank you very much Kola wapa vakawanda ushingi. Thank you for sharing this. Thank you. Right. Okay. Mamunzwa Kola hanzi ushingi buda munereji tambuya unoshungurudzwa buda mairi hanzi ndakatauka weni sero ndadhiswa poison ndanga adhiswa ice cream katwanga adhiswa chiameni asi chef kanga atodhisiwa kuti atofa akatozomukira kudhikira ende toroti kudos kuna baba vake vakamira sababa vakati ndipe mwana wangu ndototora mwana wangu ndiyadi akadofa uchu saka budai muma-relationships ma-marriages akadai ani mamunzwa kana if she walked away you can also do the same usagarire kuti vana usagarire kuti handape kutangira anditi right pana ngachifanana direct call story wanopesire kana ndofonera isa message pane wana ngachifanana direct call unoona pane one hapana ngachifanana direct call manje muri kufona kunhamba dzisiri idzo nhamba dzakapinwa idzi kwazara mamised calls kufoni tikufonai panhamba dzakapinwa fonai panhamba dzakapinwa varume padiaries kwahamsati mave wawanikwa here tiwe here kugaro rakabuda zvakakuomera iyo varume tori wanopesera Hello, Kola, muri sei? I don't know what's happening. Right. I don't know. If it's need to go to cheap. They are the type. You know about it. Kola, ukufona ukumuri kufonera iyi. Ina ndifona kune namba yakapinwa. Fona kune namba yakapinwa. Hello, Kola. Right. Right. Kuti mbona tuchira kupesera kufona. Oni yesi very good. Mbere sei. Zvinooneka chintu katena kasadi kungira. Munachari kufona ni direct line manje. Achifona ni direct line. Right. Guys, vanhu vacho vakutora vachifona vachidonha moti chiri kuitika. Handisi kuziva kuti nemhaka yei vari kufona vachidonha. Vari kufona vachidonha, vari kufona vachidonha. Handisi kuziva. Right. We've got another caller. Let's take the last one. Right. Caller, hello. SIS MELLY makadini. Ndiri raiti muri sei maini? Ndiripo zvangu. SIS MELLY tambotaurawo zvangu nenyaya yakamboitwawo kwandiri hangu. It's just a secret. All right. Ndichapinda naye hangu muguva mangu. All right.
Let me share it on the Facebook. I don't know vari kundinzwa here paFacebook. Vari kukunzwa zvakasimba chaiko, zvakanakisa. Phone yangu ine problem yeningi yekuti I can't put it kubva paloud. No, itukunzwa menova ivo vachitukunzwa. All right. SIS-MELLY ndakambenge ndakaroorwa zvangu. Not kuroorwa. Let me correct it. Kwati kwandaimbotshaya mapoto. Kwati kwandakambotshaya mapoto ndiri mwana mudiki. Kwandakamitiswawo. Ndikaita mwana wangu. Ndikazobvako ndikauya kuSouth Africa chaita nechabata mhino kose pamwe paFacebook futi vanobata mavhoisi ka taura chinzoinewo hapana mnasina nyaya dzake pano pandeina varobata mavhoisi vanevideo paFacebook avasisibeni makomentators makeyboard warrior. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndauya muSouth Africa ndakauya ndine baba wemwana. But takazosiyana hedu nemareasons atakasiyaniranawo zvawo ekuti I couldn't take it anymore pachezvangu hangu I couldn't take it anymore. Ndopandazonogarawo nemurume wandakagara nayeyo. Murume wandakagara nayeyo ndokunyika idzo dziri kunze kwedzo. Asina makutsa. Idzodzo dziri kunze idzodzo. Dzisiri maSouth Africans maZimbabweans dziri kunze idzodzo. Vasina makutsa. Vasina makutsa. Batanga SIS-MELLY. SIS-MELLY sarai nazvo zvivasina makutsa. Ivo vari kudziva. Ndakamuona ari munhu asina chaainacho. You understand me, SIS-MELLY? Ini ndakanga ndichishanda basa rangu raindibhadhara. But I loved him as a man. Wandakada and iye akandidawo. SIS-MELLY, I could do everything for him. Anguva yacho. Because he had nothing and he was nothing. And I used everything I had. Shandaiwana pandaiwanawo. Basa rikazoperawo SIS-MELLY. But kupera kwaita basa inini I had invested in him. And I thank God kuti haana mbobva rakabva on my side up to now. Ndinogara imba SIS-MELLY, ndinogara imba yakanaka zvisingaiti, totogarawo imba chazokudedzai hangu one day. Ndogara hangu imba full house yakatozarawo zvinotodaro. And ndotoshandawo basa risingandipawo mari, but he's there. Andimukunzwa SIS-MELLY. So it happened kuti kwandakazowana basa ndakawana basa out of kwandaigara. Ndawana basa out of kwandaigara. I don't know pane vachandiziva, I don't care. One day, because ndaishaisa late. Ndakasvika paroad pandaitora transport and I couldn't find transport and I was alone. Because ndandiri panguva iyona ndiri one aigara kwandisaidi kwandaigara. And then pakauya mota paisvikomira. Ndobva yasvikonditi yandiona ndichikomba side rekwandaigara ndikati Jobe ndikati ini handisi kusvika mutown chaimo. Ndikugumira pakati ndikati it's okay. Munogona kundisiya ipapo yenyu bhuti. Then ndozotora I can get transport from there. At least pane pari padhuze I know I get transport from there. Dzinenge dzichibvo kunana 4 ways, what is clear water. I can get transport from there. No problem. Ndapinda. Saka pakaita umwe bhudhi wako yakabva ati ndida kuenda chichibva aramba. Wakatodhakwa iwewe chichibva atangopopota murume wewe. And I was like, and I just brushed it off. Tafamba. A branch neimwe road yandisingazivi. And I was like, but I told you kuti ndiri kuenda kwakati. Zvikanzi ndokati kuenda. But kungoti ndodimbudzira ini ndine road dzandoziva chichi. That guy is a South African guy. Akadimbudzira SIS-MELLY nekwandisingazive.
And I was so worried, and ndandine mari yangu ndandinayo, but I had money in my different pockets. That was lucky kuti ndakaisa mari mumwedzi akasiyana. Ndakafamba sisine tafamba apa branch nekupinda munenge muchisango like zvikanzi andikona dzimba idzo dzaandiratidza. Ndikati zvikanzi inonzi chi ibrafisha iyoyoyo chichichichi. Ndikati zvikanzi kunopinda nemumota dzaanobudikira nekunane main reef chichi. Ndikati okay. Ndanyarara pepe ndandatomtrust because of aingotora nyaya achingosekawo neni. Saka ndakangoti munhu ari right. Because pandakatanga kuita worried nyaya yekuti akatena nerodhi anasingasiyi, ndopandakatanga kuita worried pawo kuti pandatomubvunzawo futi handimukunzwisa akazondiudzawo zvakandiudza. Pandakangoti okay, alright, okay. Taenda paye tapinda muchisango chechesisnega. Akanopinda pandisingatonzwisisi ndopaanopaka apadzima mota, achidzima mota achiburitsa pfuti sisineri. This is a story that only few people in my life know this. Only those who knows me, vari padhuze neSIS-MELLY knows this. Murume wandogara naye doesn't know this. I don't know hangu mama keyboard warriors kana vakazondiziya and they'll send this audio to him. I don't know. But Mwari vavaitire nyasha kana vakazoitawo zvavaita izvozvo. Akaburitsa pfuti SIS-MELLY. Ndoba ndatoti kochii asi mota yafa. Andiburitsa zvauye nazvo. Ndikati handachandima. Zvikanzi kuchika foni yako. And lucky enough, baba ivo vandogara navo vakanga vandodza kuti paunoshanda manheru tongoone foni chi hombe. Enda nekafoni atondomutengera foni diki. Tumativakiraut. Akanditenda nefoni iyoyo ndoyandozokufunda chinzwa kuti wazvipika mumba here waita sei, because he doesn't work mandogara munharaunda yandogara, anoshandira kure. Saka ndoba ndaburitsa foni iyi ndokatoburitsa bhatiri. Futi akanongedzerwa pandudzi SIS-MELLY apa ndatohuta. Handichaziva undoita sei akaburitsa foni. Chinhu chandakamukumbira chinhu one, usandiuraye. Ndine mwana achiri kudainira. Ndokumbirawo ndipe opportunity to take care of my child. That's all I need. Don't kill me. Akati umsangano uzonjela wona lo umsangano lo. You know those, SIS-MELLY, you know those guys. But no, I'm only asking. I have a child. I only have one child, and she's very small. She still needs my attention, and I still need to take care of my child. Don't kill me. Do whatever you want, but don't kill me. SIS-MELLY akavhura dhoo rake akatendera kuuya kupassenger seat. It was my last day of my period. SIS-MELLY, he raped me. Shame. SIS-MELLY, he raped me. He removed the tampon that I was wearing. I told him I'm on my period. Blood makarepa iwo. Akabvisa SIS-MELLY akapinda SIS-MELLY. Apedza akadudza kuti pfeka hembe dzako, tikapfeka SIS-MELLY. Takapfeka SIS-MELLY. Hana kuona here kuti uri kuperiod.
akazviona SISMELLY did akabvisa ega tambuda muudza akataura chiudu iri because it was just the last day, you know kana wapinda kusvika kokupedzisira unogona kutore tambuda risina chiudu SISMELLY akabvisa akariputse roko akaita zvaakaita no condom SISMELLY no condom SISMELLY rekuti he should have protected me apedza akadriva mota SISMELLY muri mukati ndirimo akanondisiya kudzimba where it is dark. I couldn't even capture even inonzi ichi double plate yakadabhuiona akatodarika papakazara vakomana vanga vakamira vemulokesheni akandondisiya kuti ana lokesheni iri kwekoko akanonsiya pakona adarika paona pakazara vakomana adarika ipapa akanondisiya parima akatuma teksi kwenda kwakuenda uchaawanapo ndakangobudisa mari from one pocket SISMELLY. He did not search me. Ndakangobudisa mari from one pocket mandatomba 300 yange iri mupocket akadhimanda mari akadhimanda mari iyoyo akatanzi I want everything you have. Saka zvandakaita ndakangobudisa mari from one pocket ndikati handina chandinacho ndabudisa neflat kandi foni yako iri kupi ndabudisa that 300 akandisiya achizviudza kuti inanda mari yetax of which I had mari 1.5 yakanga itori kune another pocket lake kuti haana kusecha hake mari yese yandakanga ndinayo but money does not matter SISMELLY, but what he did to me matters. Yes, it does. Akanditorera hake mari yese akandisiya akandisiya hake kana imo musango maakandisiya achiti ari kudimburira I did not mind. SISMELLY andisiya ipapo svika ndikaunaona mateksi ekuori kuenda ndakamira ipapo vakomana vakanga vatori kwavari kwanga avasiya kumira uko ndo vakazofamba kuya vakati nai ndakuona muchisiwa nemota makamirira ani vachitova muchizorindwa ndavabva ndikati ndasiyiwa neimwe mota zvikanzi ko zvauri kuchema ndikati zvikanzi taura chii chaitika ndikati munhu andirepa vakati kwadi kudeedzera takunzwa paakusiya tamuvharira chinokuti ndikati I could not anga ane pfuti munhu not kuti ndikwanise kuti ndideedzere ndakanga ndisingakwanisi kuti ndimudeedzere kuti ndikuudze kuti munhu yandiitei ndasingakwanisi ndikati alright chiuya kuno ndobvavandiendesa pane imwe tavheni ivamwe baba vanozikanwa in that location baba ivavo ndo vakazodeedza mapurisa ndikazoenda mumapurisa up to now SISMELLY if you are a foreigner you are a foreigner if you are when people are talking about if you are a foreigner you are a foreigner vasingabhelieve ngevanhu they have not been in that situation. They have not been in that situation. You go to hospital and then you are not attended, then they will start talking shit. SISMELLY I was attended but what did they do? Did the doctor come to take samples on me to check exactly what is happening? Zvinoitika kana munhu achinge aripa unotorwa masamples. Am I lying? But there was nothing that was done that day. The only thing that they did only thing is they opened a file and take me to my house with their car. That's all. Ndichipinda mumba SISMELLY ndakaona pafoni pangu hombe ine mamissed call anokwanisa kuita 50. Baba vachifunda kuti ndobva ndamufunda ndikati handina kutaura SISMELLY up to today hazvisiye chandakangomuda ndechekuti ndabatwa ngunzi
ndakwira taxi yanga ine vanhu vanga vachibata munzi vakanondisiya pandisingasiye then ndatozobatsirwa nemapo ndatonyepa sisime up to now. This is what is in my heart, Sis Mary. Hazvidiye akati vana kubata ndakazvino. But what I did the very first thing in the morning, I did not bat Sis Mary. Ndakasvika ndikararama kuseni ndakamuka because ndakasiwa around 4 a.m. Around 8 a.m. ndakageza ndakageza ndakangoenda kuclinic. Ndakaenda kuta private doctor akatora masamples ake ese aida kutora zvese. Ndakamunza ndikati I'm not going to do this government thing because havana zvikanzi no, now I'm going to do a security thing kuti vakakuti where did you go uchavanongedzera kuti wakwaya pano and I will give them the results and everything. Vakatora masamples avo vakaita zvese ndikapuwa prep. Sis Mary, do you know kuti prep ndakaiisa mumapiritsi eamoxicillin? How? Just because I didn't want kuti azvione kuti tine zvandiri kumwa. Wakaifura ukaisa muzvimakavha zvemaamoxicillin. Mukuona mapiritsi ayaya, mapepa emapiritsi ayaya. Because inini ndine problem yematonsils. Saka ndakatovhura pepa 1 ranga rasara ndikabudisa amoxicillin anga arimo ndikabotsera iwayo maprep iwayo in that packet. Kubasa kwandaishanda ndakatopuwa 7 days kuti go and see umbogara kumba. Ndikamwa prep yangu yese. Prep inorwadza Sis Mary. Inorutsisa, inonzwisa musoro. Unoti ukaimwa so unonzwa kuda kurutsa nguva nyange wadya nyange unonzwa kuda kurutsa kunzwa kumira mwoyo. So Sis Mary, vanhu kamwa prep vanozviziva. Ndakaimwa prep inini Sis Mary for 30 days ndichimwa prep. Ndakatestwa zvese ndakati the only thing that I only thank God kuti vakandichengetedza kuti I'm not positive. Ndaizvitaura ndaimuudza ndichiti someone who does everything for me, someone who does everything for my child. And ndakuroorwa Sis Mary, I've been with this man for gore rino atapinda rineti we are on the 8th year. Asati aroora. Hanisati aroora Sis Mary. And I don't care. Because mwana wangu chandinoda ndechekuti ndichengeterwa mwana wangu zvekuti anzi acharoora kana kuti achati vari kuti anzi achachaya mapoto kusvika afa. I don't care Sis Mary, ini ndakabasa nazvo. Because ndine mwana wandakapuwa ndine 18 years old, I'm 37. Ndakati Mwari, chandinoda ndechekuti mwana wangu aite life iri good. Andina anomumitira mwana imi Sis Mary. Ana mwana naye. But chandoda izvozvi ndikahukura ndinoitirwa. Chandoda chinhu chekuti mwana wangu iye izvezvi ndopakutongotora kuti I need to go to Zimbabwe. Akaona natete vangu vese vakauya kuno vachivhizita vachizoita zvavari kuita. Akavaona vese akatofonera vanhu akati I want to come there. Ndizoroora. Because he is thankful for what I did for him Sis Mary. Munhu ndakamwana asina 1 rand muhomwe. And I was there Sis Mary. Muri kundinzwa? Ndichinyeyiwa ndichitaurwa zvese zvandotaurwa. Ndosaka ndichitya Sis Mary, ndosaka ndisina kutomboti zvitaura kuti dai akazviziya. I didn't know reaction yake. But considering it was rape, I think you should have told him. Because the rape inenge isiri mhosva yako. Sis Mary, I will not Sis Mary. Vachamudza zvavachamudza, but I will not. Handikwanisi kuti ndidzokere kumashure kwandakatobva because I've made a conclusion on myself kuti handisi kumudza. I'm not positive. I've tested more than 12 times. I'm not positive. Ndoenda ndega ndinotesta dzimwe dzinguva ndotomuti haiwa iwe unogona kwanongori koko kwanoshandira handitotesta ndinge chida kutoona. It's like inini ndinoda kutoonawo iye neni wacho kuti tiri sei.
haarambe tinoenda tunotestwa zvese maziva edu takatarisa tese but secret zvakaitika mandiri but chanongotava ndechekuti uyu muSouth African akaita zvakaita it's always foreigners do this, foreigners does this, foreigners does this because we are quiet. Mrs. Melly, is it because we are quiet? I've got a docket in Mrs. Melly. I've got a docket in it's because if you're a foreigner, you're a foreigner. They don't take Mrs. Melly, when you are going to stand for foreigners, I am here. I will go with you. I will go and they will take my docket out. I will go with you to the police station. They will take my docket out. And then your husband will know, man. Did they do anything? And that's when your husband will know that day. I don't care. I ndabasa nazvo izvo ndozviita kumashure kwandabasa nazvo hatombozvinzwe zvishona izvo shona hatombonzwe kana kuti ndeipa hatonzwa kana wani havachanonzwa ndonzwa kuti sanibonani chete izvo ndati kana makumirira maZimbabweans Mary, I will go with you. Ndoda kuti vandiudze kuti inini zvandakaitwa nemuSouth African, what did they do? I'm here, I'm suffering, I've got emotional pain iri mandiri mukati mandiri inondiyena. Sis Melly, do you know that pako yachirara neni Sis Melly, I did not hear anything because I was not there. Yeah, true. I was not there. Zvakatonditorera about 3 to 4 months kuti ndinzwe kuti ndiri kukwirwa. True. Kuti ndinzwe ndaitoenda kwadokta vangu kundotoitwa counseling nadokta vangu ndakatovaudza ndikati nada chandonzwe nyangu akadudi akati okay akatoprovide counseling zvese ndaitoenda kunoitwa counseling kuna private doctor wandaibhadhara kuti ndiitirwe zvese izvozvozvo. But I did not. That was, it's about how many years ago? 2015, 2014, this meal. How many years now? Varume matuzhi. Munhu anongobva kwaanobva. I'm asking for transport. I wonder how he's feeling, how he feels. Like knowing kuti out somewhere out there, it's obviously anakuitira iwe wega. Akatoita vakawanda. Anofila safe. Do you know that kuti ndakaita gore rese ndichitya murume wese anouya nendebvu mushopu mandaishanda. Ndaitiza patiwe. Ndaitiza Sis Melly kutongomuona I would run away. Because ndaitongoti ndikamuona ndongoti ndamuona. Nezvaanga ari zvacho neizvozvo zvine ndebvu dzake nechi pakangoya munhu akadaro chete ndaibva patiwe. And the thing is, I think akatomboya achida kunondomuziva iri ndo zvandofunga Sis Melly, because ndaitiza Sis Melly, ndaitiza kubva patiwe kuenda kumhanya kuenda kuofisi. Murungu wangu aienda kunotengesa ega, kunomira patiwe yake ega. Iye previous murungu wangu ainomira patiwe ega kutengesa ega kupedza zvese ozonditi chuwe andipa mvura ine shuga tigara. Murungu ndakamudza chokwadi ana mvura ndakamunyepera. Akatondipa mazuva ekuti I need you to go home, go and relax. Ndikatomudza kuti I'm doing counseling. Akatondipa mari yandaibhadhara, aitobhadhara half of the money ndichisa half of the money. Ndichibatsirwa na private doctor, akatsvaka kansela wake wemukliniki make imomo, ndaibatsirwa naye. Aindipa zvese, even mapiritsi. Akanditi bring gaba remapiritsi, ndikamuvigira ndikamuti gaba remapiritsi andakapiwa ndeiri. Akagoogla zvese akaita, akati no, ndo mapiritsi aunofanira kumwa. Akatoenda kuna dokta vake akanoti ndo mapiritsi anofanira kumwa here. Akadzoka akanditi dokta vangu vati that's the correct pills that you have to drink. It's fine, continue to drink them. Akatori murungu chai akazongodzokera hake kunyika kwake kwaanobva.
SIS MELLY iyi secret yandopinda nayo kana mwana wangu aziye ndamirira kuti abve muno kuti ndikufonere aende kubedroom kwake uko ndikwanise kufonera arare izvizvi ndatinotanga ndatasoti arare asi handinzi kuti tiri kusitini kuti ndikutaura because I don't want her to know handidi kuti azvizive munhu wandakaudza kufamily kwedu yanzvadzi yangu ndiwo wandakaudza ndikati ndozvaitika ndikati but I don't need vanhu kuti vazvizive nefriend yangu kana akazoudza mafriends ake you know friend is got a friend, friend is got a friend, friend is got a friend. That's how it goes paupenyu. Best friend ne best friend, best friend ne best friend, best friend zvichienda zvakadaro. But pamakore esandararama murume wangu doesn't know anything, and I love kuti murume wangu inini yangu anouya achimudza vakambonomudza vamwe vakambouya vachimudza akambodana naningi aka don't tell me nonsense please, don't tell me nonsense. She told me everything about her life. So who are you to come and tell me what about her life? What she told me, what I believe. Whatever you are going to tell me about her life, I don't care. I love her for who she is. Ototondudzoti ningati ndo type of person ene munhu wandakawana chikuti munhu anosonga achimhanya kumutsveka ndinomuudza kuti uri kuziva musuyo paakazoti anenge munhu ndazoudzwa kuti zvakati ndingazotanzi musuyo wakandifonera uyo akazoitika zvakati as long as asinobata proof chichi anotaurira because panoti kutaura shona anoenda unomudza achiti chi ndizvozvo anoenda unomudza achiti chi anomudza kuti get away with your story ndizvozvo SIS MELLY zvinorwadza zvinoitwa nevarume and ini ndinonyanyorwadziwa chinondirwadza chakanyanyondidepressa chinhu one SIS MELLY where I was coming from. Ndakakura ndiri nherera SIS MELLY, ndakakura ndisina anondida, ndikazoroorwa, ndakambokuudzai. I think I called you nenyaya yekuti ndikushaya mwana wamai vangu, you remember? Chikuti ndikushaya mwana wamai vangu chichi ndakazoenda kumusha. Hapana chokwadi chiri kubuda SIS MELLY panyaya yamakanditi I should give you. Hapana chokwadi chiri kubuda panyaya yamwana wamai vangu. Ndipe namba dzababa wake, hapana chiri kubuda. Okay, kwandakakurira kwacho hapana indida. Ndakangokura kuenda kunotizira at 18 years ndowana mwana at 19 years. Kwakusiri kuda kwangu SIS MELLY, I thought maybe I will find greener pastures in marriage. I will open the door, locking the door to say this is my house. Ndo zvandakabvira kwandakanga ndiri mini SIS MELLY. Ndo zvandakabvira kwandakarerwa, ndo zvandakabvira kuti I'm going to open my door, locking my door to say this is my house. I will behave my husband in the house. Everything will be fine, it will be fantasy. I didn't know that, no. Ndikutobva mupani nchena moto. Ndo upenyu SIS MELLY, but ndangoti ndikudze hangu my own secret iri pandiri kusvika hangu ndifa. Zvakaoma. Ndarwadziwa si. Hey. Yeah, that's SA for you. Life SIS MELLY. Yeah. It's life SIS MELLY. I just thank God that I'm still alive. One, ndakanongedzerwa nepfuti yandaitoona kuti this is a real, because akatoikoka ndakaitarisa. Anogona akaikoka but yakaisina bullet. Akaikoka yanga isina bullet mukati. Exactly. Zvekuti because she's a woman, she doesn't know anything. Because mukadzi wese ukangona pfuti kana tsvina unozviitira. But God gave me the courage yekumuudza kuti usandiurayi, ndine mwana wangu, ndine mwana mudiki, achiri kuda inini samai vake. Ndo chinhu wani chandotenda Mwari kuti izvezvi akandipa upenyu hwekuti, and handimutende iye, ndotenda Mwari because iye handimutende because imbwa ishit Satani. Mwari ndo akatomukava kuti please siya mwana wangu achengete mwana wake. Ndimwari vandotenda kuti vandipa upenyu kusvika pandiri pano, mwana wangu inini
she's writing matric pandiri pano and still there ndiri mpenyu and I'm taking care of my child ndiripo ndichirara ndozvandotenda Mwari zvisinei akaita ake zvaakaita asi gehena rake kudenga rakamirira ndoziva kuti hana kuitira inini chete vakawanda vaakaitira vakawanda vaakashandisira usimba hwake urume hwake hwaakashandisa utsvina hwake hwaakasiyaisa muviri mavo but achachema chete nerimwe resu ende ini ndakapikira paupenyu hwangu musi uyu ndakazvitaura ndikati you will never find peace and happiness muupenyu hwake achava munhu wekuchema ndakamupikira ipapo aripo ndakamupikira naMwari wangu ndikati haana mufaro waanowana muupenyu hwake haana peace yaanowana mulife make achachema kusvikira ndiye achaudza Mwari kuti ndiurayi ndakuda kufa shame wakatakura shame but kola wona later Mwari wakatoisa case wakaisa besides that case God is watching. You know there is no place for the wicked and God will always punish the wicked. They might, in the eyes of people and in the eyes of us, in the eyes of other people, Kwahari thinks he has escaped. Whatever that is going through right now, usafunga kuti aite maflashbacks kai zvakakuita anotomaita because kana Mwari vakurova neshamu unenge wakufunga kuti asinde paya asinde uya asi kuti pekuchakuwana pachisini ndopekuti gore ramunosangana anoita kupfugama pasi kuvatane dumbu kuti aupenyu upenyu hwangu hwakamira nekuda kuzvinhu zvakaitika. Mwari vandiregerere zvangu ipapa ndimuregerere. Ndizvozvo decision ndeyako. Mwari vandiregerere ini handisi Mwari handisi Jesu. Zvandiri kureva kuti decision ndeyako handitoona asi iye zvichamuwana because kunotaura kurwadzwa kwari kutekukoko it's a very powerful prayer ufunge kuti urwadziwa kwari kutekukoko. Do you know kuti murume wandogara naye akasvika pakuti rega ndiregere zvandiri kuita rega ndimbovhara zvandiri kuita ndioright ndakudzoka hangu kana wakabatwa SIS MELLY akaregera kuregera kuenda pafull stop ndaitorwa every day ndichibuda basa ndaiwana ari panze akaregera bhizinesi rake rakanga achiita kuti anditore panze andisiye kumba every day. Saka iti chii zviri kuitika manje wokuti wabatwa mukunzi akanga akutongotya kuti uchazobatwa nemunhu achakubata asingazivi zvakatoitika sheni asingazivi kuti zvakatoitika akati I'm scared they will do something to you. Ndikati no I'm not going to give them a chance to do that. Ndikuyazokutora kubasa kwacho kuita ndiregere and basa randaishandawo raibhadhara handiri mukuona SIS MELLY saka handinamboita basa nazvo kuti aregera ainditora kusvikira basa rangu ndopaakazotanga manje kuti ndakudzokera kubasa kwangu ndopakatanga kuitawo basa rake asi inini ndaitorwa zuva rega rega SIS MELLY ndaitorwa panze zuva rega rega ndakanga ndakutorwa panze zuva every day kubva pazvakaitika ipapo kubva anozombobvira akati uchakwira muteksi kutaura kuna akatonitengera mota yandofamba nayo. No, my sister. No, my sister. Mwari vanoona. Sorry, I don't have words. And now I'm going but what I'm just saying is what you are feeling, my sister. Mwari vangu tuva moyo wako. And if you need somebody to talk to anytime, just give me a shout. Nchakupa counselor. Vanogona kuramba shtaura newe kuti zviimprove by the day. And I can see kuti it's at 12.
I think that I think guys we need to take a rest that time dzekunamata so that we all have time to pray kuna Mwari wedu ende kune vachafamba mangwana vachiendawo kuti like kuma-events kwatichaendawo kumangwana kwanzvadzi yedu yekushutwa yaya kwatichange tichinovaona mangwana. I wanted to come, but I'm working tomorrow, SIS MELLY. I wanted to come, okay. But manje pana I end up leave, so I really wanted to come, but I think I will do an e-wallet to you. No problem. Tinongozosvitsa isi nyaya. Kune vari kuda kujoinawo mangwana kuenda kunoona kune birthday party yadzadzi yedu vaya kuCosmo City. Please make a date mangwana 1 o'clock. Cosmo Creek. Handiti ndizvo Cosmo Creek. Toenda ikoko tonosapota. Munhu wese is welcome, murume kana mukadzi. It's just to put a smile on his face. Semunhu akagara pawheelchair. Remember, mukonojera wangu wajera kuita baba. Uchimuka makuseni uchienda kubasa uchinorutira mhuri yako and akatomuka munhu achienda makuseni hapana kuita 10 minutes achiti ndikuenda kubasa 10 minutes yakabva dzakachinja upenyu hwake. Just 10 minutes it's changed yela zvakaitika kwauri kola kuti ukakwira taxi uchiti ndikuenda kumba lift ndikuenda kumba hazvina kutora 3 hours kuti munhu atokangasa upenyu hwako. Hazvadzi avaitoenda kubasa makuseni 10 minutes mukadzi akatoziva kole kuti murume atoshutwa zvakabva zvatove kuchinja kweupenyu hwavo hwachisi chose vava munhu ari pawheelchair. Saka just to put a smile on his face and kuti vakanganwe vasekewo varipo anomuona he needs people like us kuti tinge tingoripowo tichingosekawo navo tichingovaitira zvakanaka. So guys, if you feel like you want to give, takangoti pamunhu anoenda wega wega 200 ndo present yacho, just 200 rands is the present. So if you are there also unoda kuisawo 200 kwavari handitika ichava it will go a long way because vakushandisa mapampers madiapers remember vari paralyzed saka havachanzwi even tsvina ichibuda. Mukadzi ndiye ari kuita duty rese. Saka if you like uda kuvapawo present takaona kuti present yemunhu wechirume ndetsa kutenga bera tingoti 200 rand. Amen my good. Alright my God. Alright 200 rand pamunhu tivasvitse ichavabatsira parenti ichavabatsira pachikafu ichavabatsira hatizivi anomaona. So kana if you want takango 200 pamunhu but if you feel like you want to pay more it's still fine. Handitika zvinenge zvakangonaka zvina kushata handiti. So guys, I think we need to pray nhasi tinamate and then tiwane kudi tifane kuenda for those who are weak vanoti vane usimbe hwekunamata vaya regai tingonamata pano handitika let's just pray here tingokavha munhu wese handiti ndizvo here. Kana timoda kunamata mega mune maspecial prayers amuda kunoita kwamuda kuenda mune maspecial prayers enyu here tingoti amen munhu nomwe azvinamatiri. Alright, munonamata kwamuri kukwatika. Good night my sister, thank you very much. We'll talk to Stella Kusera handiti. Alright, thank you so much SIS MELLY. Thank you, bless you my sister. Right guys, saka muri rambo handika tobatana nditika take care of yourselves. Musararare musina kunamata. God bless.